Shandawani kwaiti hanzi chapeka iti. Sokwadi munasiwa ufamu mambe kamali. Sokwadi munasiwa ufamu mambe kamali. Varume pere vanotoleshwa sevana vachinje. Varume pere vanotoleshwa sevana vachinje. Musachambere pautu chembere panyama yenyu. Musachambere patika chembere panyama yenyu. Kokuchena kwehoma ndarama kaisa fikomai. Kokuchena kwehoma ndarama kaisa fikomai. Chokwatu munosiwa umba mega mega. Veduwe, maskwera seiko, manheru mamuka sei kumatima nenyika nchiti aiwa. Regai tisangane zvakare pachirongwa chezuva ranhasi. Zvakare papati 2 yedu yeshow. Anditi inonzi kwai varume vadai kunetsa. Toyodiko navo. Toisa mubhodhoro here, toisa MUPLASTIC here, kana kuti toita zvebhaibheri. Anditi maona. Regai nimbopina namba. Kune vamwe vari kuti namba. Regai nimbopina namba. Igare yakapiniwa. Namba yekufona ndeishi. Right. Namba yekufona ndeiyo guys. Dei manga magona mashare madedza, vamwe mashare magudedza, vamwe tayazonzwa kuti zviri kufamba sei. Anditika kuti vanhu torokere here mubhodhoro umu. Vanokwana here umu. Zvino nhasi panapa ka we are supposed to be joined by Cookie, anditika mudiwa Cookie Lion. They are supposed to join panapa, and apparently she called me yesterday akati I want to be part of the show. Ndoda kuuya pa show ndizotaurawo how I do it, and kana zvichibvira ndinokwanisa kuti ndiuyewo nezvinhu zvake zvaanoshandisa, mabhodhoro ake nemishonga yake, achitaridza kuti vanhu vanokwana sei, vaniswa sei mubhodhoro. So ndikutiraya kuti ndamisira message kuti show tatanga. So guys, don't mind about it. Munhu ari kungopfura kumashure kwangu ari kupeka zvinhu zvake zvaari kupeka paside pangu apa. Andika vari kupeka zvinhu zvake zvaari kupeka paside apa, saka don't mind. Ngatingoita izvi panapa. Nditika akati achauya otudza kuti zvinoita sei, zvinofamba sei, nokuti aiwaka iye ndio vakuru vekuti aise vanhu mubhodhoro umu. Ndo kutaura kwakandita nesuro achinditaurira. Anditi saka she's supposed to join us anytime from now. Kana chinga auya tozoziva kuti zvinoitika. We all know guys kuti African juju is there. Anditika African juju is there, but pa tsvagiridzo dzedu dzatakaita pavhiki rapfuura apa, anditika takanzwa kuti kwai vakadzi vakawanda vakauya pano vachiti aiwa mabhotoro tinawo mudzimba umu, kwai hari pasi pemubhedha. Vamwe vakati vakacherera pazvikora zvavakacherera, vamwe vakati tiri kupushiwa nevarume ava kuti tiite zvinhu zvokuita izvi kudaida izvi. Handika isusu pachedu vakadzi tanga tisina mweya nemwoyo wekuti munhu aiswe mubhodhoro. Handiti maona, asi nenyaya yekuti varume vatichingurudza, vanetsa, varume vashungurudza, mashurugu anetsa. Handiti maona, saka the best way ndikandiise umu, nokuti ndikasaisa mubhodhoro ndikavharira munhu ndichafa nechigwere. Handi kwai kuti ndibude mumba, kune vaya vanoti munhu buda inde kune kwai ndingasapedza nyika yose, nokuti ndikabuda ndikaenda pano uyu uchangononditira the same thing, ndobuda ndoenda kuzve onoita the same thing, kwai ndoita vana mutupo 100. Handiti maona 100 yemutupo yakasiyana siyana ndichingofamba. Saka ndinotoda kuti zvina ndivharira hangu mubhotoro agare imomo. Ndo vamwe vakadaro handisini ndakadaro. Handitika vanhu vakanga vachidaro. Handiti vamwe nevamwe vakanga vachiuya nezvavaitaura zvakasiyana siyana zvavaifunga ndo vaidaro. Zvikati saka ini zvina ndimisa hangu mubhotoro ndingogara pano pachipande pandagara, because nevana vandenda venavo kuti ndichafamba ndichaindepi ndoindepi hazvibudi hazvibetseri. Beta ndichingoti flow ndiri panzvimbo imwe chete ipapo tichingoona kuti nokuti zvakagozha kuti ubude apo wopinda apo zvononetsa futi zvobudazve woenda pedu zvinhu zvakagozha izvi. Handimoona zvinhu zvodohlisa kuti zvingaitika. Saka munhu ngaangoiswa
mubhodhoro ndo zvakanga zviri kutaurawo vamwe handimoona. In fact majority yevanhu vakanga vari pano last time vakati bhodhoro ndo mushonga. Ndofunga tine one akauya akati ini ndinomira neshoko raMwari, kuna Mwari zvakamitira. Vamwewo vakati aiwa iro zvebhodhoro izvi vakazvizama zvizhinji asi hazvina kubatsira, vakadyirwa mari. Handitika vakauya vamwewo vakafona vachiti kwai mari tadyirwa takapedza kufamba tichinzi ita so chakabuda hapana. Handimoona. Koitawo vamwe vakati aiwa ivo zvakavafambira. Handiti umwe wakatoti kwai ini ndinoita iri nyama chaiyo kwai ndinotora ini zvinhu zvakaoma izvi zvakaoma sikana ini zvakaoma sekunamata. Kwanzi ndinotora zinhindi rangu renyama, handitika zinhindi rangu renyama rakadai so handiti ndofekera handitika kusini uku handiti ndokhora naro zinhindi riya ndiriko pandinozoburitsa zinhindi renyama riya ndonofraya. Ndichifraya kudaro ndoisa zvandinenge ndakapuwa handitika nevanopa vaya vanoshanda nechivanhu kuti ndogadzirira nepamurume wangu. Kana ndisina nyama musiwoyo hanzi ndinoita replacement yezai, kwai ndotora zai rangu ndoribhoila. Handimoona. Kana ndari bhoila ndokhwera ndakadii ndakapfeka zai rangu handitika ndakaisa kustonyeni uku zai rokhwera ikoko zuva rose. Kana baba vodzoka kwai zai riya ndoburitsa ndonogomera robuda ndomenya ndoti to salad cream kuitira kuti risanhuwa nhaika kwai ndosati mushonga tuya ndopa baba kwai baba vatojaira vachitobva kubasa every day vanosvika chitoti ko nhai mhai ko zai rangu haufa ko nhai amai ko mama tizai rangu mazai angu nhasi hamuna kunditira kwai simba yangu yakabva yamira kwai nokuti baba vainetsa ivavo imi kwai vainetsa baba ivavo ndivainetsa zvisingaiti handiti maona. Asi ko zvinovadi vakadzikama kuti hlo handiti maona. Ini handisi ndadaro handiti ndeumwe kola kanga ari panapa ndikuita kuti nditenge recap kune avo vanga vasiko vhiki yapera kwai handisi ndakadaro ini handisi ndadaro kwai ndio zvandakaitawo neumwe kola. Umwe akati vedu we ndakatambura nebhotoro nichita kwai ndakanga ndanzi bhotoro iri mumana unokungurutsa pakati pemharadzano dzenzira kudai sokusvika raputsika. Zvino handimozati bhotoro iri ukarisa pamharadzano dzenzira ukadaiwo ukati ridai kusvika raputsika iri rakasimba rinogona kusaputsika. Kwai vanhu vachipfuura kuti you have dropped something, you have dropped a bottle there, you have dropped something. Kwai ndichavaudza kuti aiwa ndokuita zvinhu zvangu hazvichaiti ndoti ndodzokera ndomanya iwe ndinononga ndoenda zvekumheradzano dzenzira ndokungurutsa futi zvebhodhoro riya rosvika kurisina futi kupamuka nepakati ndonongazve kusvika ratsemuka. Handichimaona munhu achingove mukati umu handiti aiwaka zvinhu zvakanga zvichiitika muvhiki yapera panapa nditi umwe akati ini bhotoro rangu ndinaro izvozvi rine varume vake vaviri mukati mebhotoro vari izvozvi kutaura kudai varume vavo varimo mukati mebhotoro imomo vari 2 kwai ndakavaisa mubhotoro 1 indikadobvunza kusaka mubhotoro 1 umu havarovane here havagwi here zvikanzwa aiwa ndakadoona kuti ndo zvakakodzera kuti vakwane mubhotoro imomo vari 2 vanotovemo saka ini chandinongoita kwai ndinongovhura bhotoro rangu kudai ndotaurira zvandotaurira handitika kuti iwe ndoda kuti iwe nhasi iwe John iwe ndionifaa kuti uye nemari iwe John zvinhu hazvina kundimirira mushe kana kuti iwe Brian iwe uya nemari iwe nhasi iwe John imbomira iwe Brian kana kuti Mose one time uya nemari mundikandire ndovhara bhotoro rangu riya kwai rine parinotogara bhodhoro iri ndodzosera panzvimbo. Ina handisini ndiri kudaro ndiri kutaura zvinhu zvakanga zvitaurwa nemakolas edakanga achifona vhiki yapera handimaona. Saka ndoda kuti muone kuti kune mai vakanga vachiti kwanza hakuna zvinhu zvakadaro kunyepa hazviiti hazvidai ndofunga makagumisira mangotoona kuti majority handitika ndingangoti pashow yelast time majority yevakadzi vakafona vaiti munhu bhodhoro pamberi munhu shure kwai because tanetswa nevana majority yakavhotera bhotoro and plastic rakanga riripo pepabheki rokuti kune vanoisawo mupepabheki handitika pane vanoisawo mupepabheki handitika sokuhwa kwandakanga ndamboitawo ndakanambohwa kuti muchembereso kuva vanoisa mupepabheki vosungirira handitika asi muchembereso kwava havana kuzokwanisa vaingoseka vari mumacomment section umu vaitofa zvavo nokuseka vari mumacomment section umu vozondifonera votapedza show vachiti asi melika usandidaro shuwa ndikatoiwa zveida ndisi ndakadaro zvirei muchembereso kozvo ini ndakadohwa
vachiti nauyu muchembere pati vachiti mimi mubhotoro mune vanhu vari mubhotoro imi vikanzi hakuna vanhu vari mubhotoro nandizivi saka ivo muchembere vakabva varamba saka that means plastic is out paperbag hariti hanima ndosaka ndisi pasina kuya paperbag nhasi paperbag tabisa because paperbag aiwa zvapruvha muchembere vakati haiwakani kwakusina zvinhu zvakadaro handiti maona saka tasara nebhotoro mvura yamapostori dombo varume vanokwana muzvinhu izvozvo izvo kunzwa kwandakaita pano vanhu vachitaura handiti maona ende regai zvakanitange nekutenda ndanditika kuti muzuva ranhasi iyo show yatinayo nhasi iyoyi yatinayo nhasi show yanhasi iyi regai nditika thank you very much muchembere soko for sponsoring this show. Muchembere soko ndo vasponsor this show kuti show iyi ibudirire vedu wendisirewo malove nemadikes for muchembere soko vaya ndo vasponsor show iyi vakataiwa ini zvechivanhu ndo zvangu ndo zvandinoda handitika ndo sponsor vakaita kuti data redu rive available handitika saka tinoda kuvatenda vedu wendisirewo malove namalikes ndo ndataura pano kuitira kuti kana vozondinyeya vachifamba chudza vanhu kuti aiwa imi munofamba chudza vanhu kuti makatengera meli data kana kuti meli wakazokumbira aiwa handimbokumbiri handitika asi kuti vanhu ndo vanongoti ndinoda kudai ndoga ndati ndigare ndapaclarify ndapachenesa ipa because kana munhu unoda kusumudza vaviews kana munhu achida kufadza chibhebhi unowanza kutaura zita rangu stereki munhu anenge angofunga kutaura zvanoda kutaura kana nechibhebhi chake kana kuti kupi unowanzoda kupinza zita rangu pazvinhu zvinenge zvisingakwana zvinhu zvokunyepedzera zvinhu zvisipo handimona saka ndati rega ndigare nadi ndapagadzirisa ipapo munyatsokuisa muchembere soko thank you very much kana muchazoona live inoyi handitika maita henyu maita kuti show yedu live yedu idi ibudirire muzuva ranhasi handitika handiti mazviona so toda kutenda guys right handizivi kuti kuki wacho angatosvika here kana pane vanokwanisa kumutega vamutege kana asati amubatawo handitika because aiti ari kutombotaura nemanjuzo ake nemandlozi ake kuti anyatsonzwa kuti chii kuti vanenge vachimudirecta vakananga kunzvimbo ipi handitika kuti vanomuti chii handiti mazviona kuti auye akagadzirira auye nekwanisa kuya nemishonga yake pano achidaro handitika Yesu Kristu ndi wangu uri seiko wangu nandakusuwa wena handiti mazviona saka ini zvanangoti nditi ndipfudzewo pachikamu ichocho kana asati auya kuki uyu tinogona kungofanira kuvhura line handitika last time ndakavharira vanhu vakawanda ndakatarisa makozi anga ari apa paguys aisvika 250 evakadzi vaizama kufona handiti maona so that means vese vavo they have got a story to tell tinovhurira izvozvi nhasi handitika vanhu ivava vodi vokwanisa kuti vadi vavhurire handiti mautovavhurira so far show inongoenderera mberi kuvepo kwake kana kukwanisa kuuya kwake kana kusauya pamwe anenge abatikana tinongoenderera mberi nechirongwa chedu tovhurira vamwe mukana kuti vauye vadi vataurewo kuti mubhotoro umu zvinofamba sei zvakavashandira kuti hazvina kushanda because at the end of the chatiri kuda toda kuonesana kuti panapa ina handisi kukudzai zvokuita iwe oga semunhu ndochazoona kuti oita zvipi bhotoro rokuitira here kana kuti oita zvebhaibheri yako kwai nokuti bhaibheri rinotora nguva indakabvunza kuti kosei muse muri kungoti bhotoro ko bhaibheri zvikanzi rinotora nguva uchingoshungurudzwa uchingoti ndiri kutsanya ndiri kunamata apa munhu achingonetsa mushurugwi handiti maona saka natini titototedu bhotoro zvitori nayo ndokutaura kwavaita vanhu handiti maona saka ndizivi kuti ininiwo chinondinetsa nchekudai handinamboonawo varume vakafona pano vachiti izinesiwo vakadzisakasa mubhotoro ndine murume one murume wandasangana naye nhasi mirai ndikudzei zvaitika ndasangana nemurume uyu nhasi kwandandaenda kunoodha fishi dzangu kwandamukira kunoodha fishi uko ini muzati ini ndiri hasla ndotengesa nditi ndamukira kuseni vanhu vachakavata ndaenda kunoodha fishi dzangu tokwandasangana nomumwe murume ndokuhatitotaura nyaya wadondiziva paya akati anga nemukadzi wake akati show yamakaita takanga tichikuona SIS MELLY pashow iya handiti maona iwe achiudza mukadzi wake ndakakuisawo mubhotoro iwe handimaona utorimo mubhotoro achiudza mukadzi wake ndandiripo ndopandati kose musina kufona naye hanzvadzi mukati mutaura zvikanzi indandisangu munhu ari active kana keyboard warrior aiwa ndinenge ndichingoteverera ndakangonyarira ndichiona saka ndatanga kutonzwa murume achitaura nhasi nemuromo wake ndiripo achidza mukadzi wake mukadzi wacho akati SIS MELLY uyu aimunzwe zvekutaurwa nani nemurume wangu ari kutakandisa mubhotoro handiti maona saka shuwa ndikangoti nangosangati bame munorevesa here imi zvikanzi ndodorevesa shuwa SIS MELLY ndakamuisa mubhotoro uyu saka imi varumewo that means vakadzi muri kuwaisawo mabhotoro nyaya iri both sides nyaya iri kwese zvikanzi ndikati reason yekuti mumise mubhotoro zvikanzi because handidi kuti aone too much handidi kuti angwarise too much anopopota agodi saka ndakamisa pai ndakamisa mubhotoro ndokutaura kwemurume ushu right pane foni iri kupinda panapa abva adrop right achafona futi alright ari kufona show yedu inenge yada kutotanga panapa chikora chiringaziya zuva chatinenge chauda kutokwata kuti chipise handiti maona right
Maona saka murume ndo zvaandudza saka varume vari kuisawo vakadzi mabhotoro saka i50-50 tiri kuiswa mabhotoro guys varume vakadzi vari kuchwaswa mabhotoro indazvihwira nedzangu zheve idzi zheve hombe idzodzi ndazvihwira nhasi murume achitondiudza ini achitotaura pafeafea achitotaurira mukadzi wako kuti ndakakuisa hazvisi kuvakadzi chete kuvarume chete nekunesuwo takatoi tinoisa kumabhotoro vanhurume ndakakufambira mukadzi wangu murume wacho ndokuchipinge kwai ndakaenda kuchipinge ndikatokuisa mubhotoro ndo zvaangondiudzawo ari mwana asanga achita mukadzi aripo ndatombofunga kuti ijoku ndikaona chaivoka uri kudorevesa munhu haana kumbodzosera statement yake kumashure waramba achindira mberi nestatement yake kuti utorimo mubhotoro mukadzi akadosa mabvunza kuti bhotoro racho riri pai zvikanzi handingakuudzizve asi ingoziva kuti kudzika mako wakaita mazivano because wainetsa mukadzi wangu urimo mubhotoro saka that means vakadzi varimo mumabhotoro murimo mumabhotoro imomo pamwe tirimo mumabhotoro handichazivi kuti ndoti kudii handitika saka zvinganakidza kuti nemiwo varume munofonawo muchitaurira kuti chokwadi tiri kukwanawo seiko mubhotoro zvakaita ini giant kudai ini ndiri monya kai ini ndiri monya hangu handizoita hangu haga mukaka handimona asiwo ndakati rebei ndiri monyawo ndokwana sei mubhodhoro iri handimaona ndokwana sei ndechida ngoti ndizivewo handichimaona ende chinango chekuti ndizopinzwa mubhodhoro ndainya kuiteiko chekuti haugoni kuti undiudze unditaurire ini kuti apa mai mwana muri kukangadza zvakati kuti undipinze mubhodhoro handichimaona zvino zvakanaka kuti varume please fona iwo tinzwisisewo nemi nokuti vakadzi muri kuwaisa kubhodhoro nhasi zvabuda ende I know kuti bamini ava vatori pano pashow because vati I wouldn't want to miss show yanhasi time and supposed ndanga ndichitori navo couple iyi tiri kuhove dzedu uko kudhamu kwatanga tichihodha hove dzedu handichimaona ndandichitove navo ipapo saka vanotozviziva vari pano izvo vachiti takamirira show yanhasi ndikati mufone zvikanzi ini zvokutaura zvokureketa izvini hangu kasisimerina handizvikwanisi handimaona and we respect him for that kuti aiwa havasi munhu wokudi havagoni avo zvokufona asi palive apa I believe kuti varipo mukadzi ndatomuona uripo handitika haasi makuwa ina ndamakuwa guys handimboiti makuwa ini mukandatotaura chinhu ndogona kuchidzokorodza pavanhu handimboiti guwa handichimaona ndikatochitaura chinhu totochidzokorodza handichimaona ndo zvandiri kana ndikatochiramba kunyepa ndendadorevegwa nhema chandakatotaura ndototi ndakazvitaura handimaona ndo zvandiriwo handichimaona right saka ngatindirei mberi guys tigaitivhure show panguva ino kana vari paroda kufanira kufona guys kuti vatiudzewo kuti kumba kwenyu muri kushandisa chii kana paine maprayer warriors handitika vakafanana namaibhanda vaya imi munongoona vabhanda vachingodairawo kumukadzi wavo vachingogrebha mukadzi wavo vachingofarira mukadzi wavo vachingodanana nemukadzi wavo vachingokisa mukadzi wavo ibhaibheri kasi maibhanda dzatanga zvechechi handitika ibhaibheri riya vanongoyawo vanongofonawo pano tegai maibhanda vaidiwe tegai mukoma wangu maibhanda vauyewo pano vatitaurire kuti koivo resipi yavo yakamira seiko nokuti vana vari kuchema mukati medzimba umo vana vachema vomirirawo bhaibheri soko ramwari handitika tione kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei todawo kugirebhiwa handitimaona toda kuhenyiwa toda kutiwawo machodhi aya tichikiswa handitimaona asi varume vacho zvinhu zvacho zvakangoma handitimaona right saka ndonyaya iripo right the number to call is ndakanyora pazasi apo ndaipina pazasi guys ndavhura show vari kuda kufona handitika mukatanga yenyu kuchifona manje vasina kuwana mukana last time vaya tindiremberini show handitika ende guys pano hapatukwe munhu pano munhu nemunhu anotaura zvaanofunga pano it's a reality show munhu nemunhu anotaura zvano saka kana uri uya wekutuka vanhu nekudirega munhu ataura zvaanofunga akapombonoka handitika we are not here to judge anybody because tiri vanhu vanobhilivha mune zvakasiyana ini zvandogona kubhilivha iwe unogona kuva usingazvibhilivhi handitimaona saka munhu nemunhu ngaapombonoke kuti ataure zvaanofunga ndikakuona uchituka mucomment section kana kuti uchishaudha mucomment section handika ndinokubloka same time because munhu wese ngaasununguke idzi nyaya dzemahaidhi handichimaona dzekuti unoti mahaidhi anyoregwa munhu anenge ari pafoni achizvitaurira zvaanorarama kana kuti zvaanodi zvaanoita saka vekutuka vaya please pana hapasi penyu handitika moenda kupi kumvenge mwonotuka ikoko hakuna unokurambidzai asi pano tinenge tichida kuhwawo kuti tidzidze right tine kola yedu yekutanga iyi yatouyai regaitiwe kola yedu yekutanga kuti anoti kudii handitika hello kola matotanga kuvawandisa muri seiko kola ndiri right kanjani saka imi makamira pasaidzipi muri vekubhotoro here kana kuti muri vekubhaibheri ende imbomirai kola mbijana chimbomirai kola ndisati ndakangamwa ndine hanzvadzi yangu guys ndegai ndipfudze chikamichi ndine hanzvadzi yangu iri kunze kwenyika uko kunze uko ndiye hanzvadzi yangu yandakasangana navo naye pari pamhepo handitika kwanzi kana paine mahure anoda kufara ndo shoko rashandisa majoki asinawo anything strings attached anoda kutamba neni anogara kwai kunonzi kwai anenge ari mubelfast
kwanzi please ndiripo mundibate inini ndobva ndakusanganisai kwaizvo kungoti tifarei pano lockdown pano saka ndati ndidaridze chikamu chino ichi handimaona saka kana paine vasikana vaya vechihure handiti maona vanotsvakawo munhu wekutamba naye palockdown ino ishi handiti maona toziva kuti diaspora varume hakuna mondibata ini after the show kana uri kunzvimbo inonzi Belfast ikoko handiti maona then ndokupa kune hanzvadzi yangu yandakasangana naye pano pamhepo iyi motaurirana mutamba ini kusvika lockdown yacho yapera ndati ndidaridze ipapo chikamu kola machiendererai mberi kola tinokugamuchirai pachirongwa imi makamira papi kweimi inini simerika ndaexperience zvinhu zvakawanda mukurarama handiti inini ndoona sekuti munhu ukamira ukanamata ndoona sekuti zvinokufambira mumba because zvezvo zvekuti bhotoro handisi kushora zvezvekuti bhotoro chichi handiti zvezvinonetsa because ndinenge uchiziva kuti ndiri kudanana nemunhu uyu handiti asi kuti anditengere bhutsu ndofanira kumudeketera zita rake kuti anditengere hembe ndofanira kumudeketera zita rake ini handoni zvichinakidei okay because ndonyatsotoona kuti kana uchinamata ukanyatso kunamata kuri kukwidza makomo uchifasta uchididi life yako inokuendera mberi zvinonyatsa kufamba okay saka imi mikola makambofamba here imi makambotendererawo here kumabhotoro uku nekuzvitombotombo nekuchichichi zvikakurambirai kana kuti makangoita zvokunamata zvikakwana kuti kunamata kuri kutongokufambirai kumabhotoro ndinganyepa ndisati kumapostori makaenda kumapostori asi zvainetsa zvoti pamwe pacho unongobva kumasowe wapiwa muteuro usvika ubva warohwa stereki uchitobvako uku uri kuti ndabva kugadzirisa imba yangu saka ndakazosvika paextend yekuti 2017 zvakaitika wakambosvika pakundisiya sangano nezvasangana nazvo zvekuti ipapo ndakaiswa mubhotoro asi ndakashinga ndikanamata up to now handiti takuwirirana tinonyatsotogarisana zvakanaka izvozvo zvikuti ndimutauro kuti ndaane 2 years ndombozvinamatira ndina kana nguva yekuti ndinomboenda kurehabilitation ndokusvika kuti ningi chimbondiudzewo kuti zvakati chimbondiziva zvakamira sei tinombozviramira life yedu pasina kuti ndambobata chakati asi zviri kutoendeka saka manga maniswa nguva yakareba zvakadii mimi kuti muzoti muinde kumapostori wozvizoramba muzosvika pakuti rega ndichitsanya ndichikwira makomo manga maneswa nguva yakareba zvakadii kuti muzosvika pakuti rega ndiri muinde kumapostori uku kumapostori zvobva zvanoramba moti rega ndichikwira makomo ndichitsanya ndoga manga maneswa nguva yakareba zvakadii kona 5 years asiko zvino zvose zvakanaka manje ndinyatsozwa kuti mhepo inofura chaizvo okay aiwa zvinokudzwa kana nabatira chandinetsa ndofugama ndichinamata kana zvidziva zvekutongotiwo ndichitsvaga maprayer points pagrupu ndichinamata zvinhu zvechitondiendera than kuti ndomboswera ndichimbobata izvandiri kunyepa kuna vanhu zvinoshanda asi zvinoshanda nguva diki diki munamato ndio unokwanisa kusima usingafi wakapera kwete zvaya zvekuti waenda kumapostori uchada uramba izoti sekuru wazodai nhasi mangwana wazodai aiwa asi ukazvinamatira wegaka zvinhu zvinofamba aiwa tinotenda kola thank you very much at least nhasi tavhurigwa nebhaibheri kwanzi ini ndakanamata nakola ini ndakaenda kumakomo ndakanokwira makomo vanenge vanobva kumakomoyo kwai ndakanokwira makomo ndikatsanya zvikandiita ndandanetseka ndichida kumapostori ndichitobva kumapostori ndairohwe panguva iyoyo kwai ndairohwa panguva iyoyo saka ndakaita zvokunamata zvikandishandira saka tinotenda mwari at least tavhurigwa nevebhaibheri muzuva ranhasi regai timbonzwa mwe vatinavo panapa kuti vanoti kudii makadiko vari kunze kwenyika Hello, Makadini. Tiripo makadiko kola. Tiri right. Ina ngira umbotikira kugumira ndakola apa uyu. Munamato unesimba. Nekuti chinoita munamato zvinereka munamato solution permanent. Mushonga whether zvinoshanda hazvishande but it's not a permanent solution. Whatever nyangwe zvikashanda kana zvikashanda 10 years or however long hazvingashandi gara waziva kuti pane pazvichaexpire ende pazvinoexpire unoona moto asi zviri nani ugare because unoziva papa even mukaremember first show yamangaita pane umwe ako akafona kuti zvakambomuitira asanga akuregreta ende futi hauzive kuti chauri kubatiswa ichi chii upenyu hwakukatora
kurarama umunyakunzwisisa kuti unombozwa kuti kuno umwe munhu unopiwa mushonga uchinzi mushonga wekuti murume adai zvokuita chaizvo asi mushonga unozopinduka wachikwamo at some point in life ndozvinoitika bozi vanopa mushonga veve ezvinonge zvichipiwa mushonga wekuti uite chinhu chakadaro gara waziva kuti mushonga uri right hakuna nanga inoita zvinhu kana kuti wherever waunenge wapiwa mushonga iwowo waungakwanise kutrasta kuti aiwa varuda kunondibatsira imba yangu hakuna zvakadaro hakuna munhu anonamata hakuna munhu akamira pachiwadi anokupa mushonga wakadaro zvinhu zvinenge zvakatopendawo explainiri kuti izvi zvinogona kuzodai pamberi apa uyezve sori ndakupedza ndanga ndichida kutaura ndakabvuna mumapostori chisimeni just agreeing nakola apa ndakabvuna mumapostori ndifunga kuti pamwe zvingandibatsiri ndakutosvika pane imwe postori inonzi st john apostolic so nendire kwamabvita ndakusvika ndakunonzi nabhishopu vacho infact bhishopu chaivo mukuru wechechi akudidi ndora zita pasi ndoda kutsvage tsono mapostori nezvichiri zvamwari here izvi zvinonzi tsono ndinorazita zvinokutrasende kubva ipapo ndakabva ndamuziva kuti munhu zvinamatire no solution iri permanent. Right. Tinokutendai Kola mazvite henyu mauya makamirira vesoko raMwari mukati aiwa inini bhaibheri zvino munhu ngaapfugame anamate. So far tine 2 against 0 pabhaibheri. Pashow yapfuura bhaibheri ranga iri bhodhoro ranga rakalidha. Panhasi tine chii show yedu vebhaibheri vakati leadei 2-0. Regai timbonzwawo vamwe kuti vanoti kudii. Thank you very much Kola. Vamwe. Right. 4949 249. Kola hello. Hello Kola. Kola hello. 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 Yes, chikuta kukunzwa manje. Tikukunzwa iwedzerai volume yenyu mbijani. Mune yenyu chi? Yes, taurai Kola tikukunzwa taurai. All right. Okay, so what happened to me, I got into my first marriage, my Burakana, then network yenyu phone yenyu iri volume yenyu iri pasi Kola mugone here kuti mungawedzera volume pa phone tinyatsokunzwai. Taurai tinzwa. Alright. I got into my first marriage. Ndakatoita mwana murume vanhu vanoadvaisa wobva vaadvaisa kuti wakona achiita zvaanenge achisiya murume akadaro. Ndakasiya nokuti ndandafikawo kuti izvi hazviita. Then into the second marriage, ndaitotiwo murume wangu aiwa akarongeka. But ndakazofind out ndichitsvagawo yekungoinvestigatowo ndokutoona kuti yesu murume uri kusondanana nekazeni yangu it's something chakandirwadza then pandazotiwo ndinobatsirwawo kunonamatwa but then when I went for a help instead yekuti ndichibatsirwawo kunamata nevadaifungozi vanoitawo zvekunamata vanga vakuzondinofa saka ndakazopinda kuthird marriage because I think ndakakomborerwawo kuti unokuwanawo munhu wemarriage pandakazopindawo yechi3 ndakati let me just uyu murume mwana wamai vangu ka andikatozvira tsiti ndoba ndatowo kuna gogo wekubvinoro gogo ndopaisha mwari itowo yakadzikupedzisira nenyimo makapiwa nyimo
ehe kadoti kekupesi matichikola wedzera ivolume kola kola foni yenyu hachina volume chakaipa nenetwork tinyanzi kukunzwai chakaipa nenetwork kola kuti gogo yokuglenora vakakupa ichii kola ya atichakunzwi handisi kuziva kuti chii chiri kuitika panapa ya mati makazoenda kuna gogo yekuglenora exactly yani vanaenda kuna gogo yekuglenora ndatovaudzawo kuti inini hangu handikuziva kuti zvati maizi ndodii because murume wachona vanenge vachingovhurasikana no matter how much you try unoziva kana uchi foni yakola chiko kuziva but inyaya yekota usati wazara hapana ngokumboti anogona kukuratidza kuti unabva anayo but asikana zvaanenge achiitisa kuzo kanogona ngokuigira chirwere saka ndapinda mutedzini mandati ndipinde kuti ndoita mwana ndokuda here naye asikana ndomoramba achikonzi ari kupinda achibuda ndakati no mani ndikatimbondotsvaga rubatsiro atika ndokuenda kakugogo gogo vakanditi you know what unotora kadzoti kako kakupedziseke ukakuda nenyimo yeblack nyimo yeblack yeblack exactly madota anonge paunenge wabadzira moto woisa madota iwawo manje unomanyisa vakati wakarora nemurume wakotoka bhurugwa irororo wobva waisanganisa nemadota iwawo madota wozomasanganisa nekadoti kainaye kakwesira nenyimo yeye yaunenge wakwiya because nyimo unotoitsonda-tsonda yotori zvine izvozvozvo munoziva kuti sipeli dzogara pai so atori maspice itoriwo wakazvikwiya chichi wakasanganisa nebhabaki spice dzese zokuti vanhu vakubikira deti wobikira wobhoti kudiwa kwandoitwa mameseji ndinotomwatsvaga ane pincode but ndinotomboitarisa pincode yachina ndotoona kuti hamuna kana zviro mai vachona vanga vakati makazingatomboite vakati munhu ane vana vake t vakabororwa kumashuro izvezvi mai vadodi vakati ndakangovaitira kwavo ndamai vangwe saka muri kuti inini izvozvi kadhodha aka kari mubhodhoro remaspice zvokutoti makazoisa mukazosanganisa nechivi maspice mbijana zvokutoti muri vanotongoti spice exactly zokuti kana kanouya akataini makauya mbamangu makatoda kutobata munenge mutorgodza ndinongoziva kuti maspice angu ekutota vanhu atedzero vangu kuda kwavanondiita so vanotoshaya zvekudoita nini unongoti konzi murora ndakatomakwa ndichiudza ane vana wake tu akatadza mamereja obiti mamereja ndakatadza isinyaya kuti ndakatouta dzowo zvekutoda murume wanokasikohura saka ndichida kutoudzawo zvangu vamwe akazara apa kuti kana murume wakasingaureka uchipungoti haasi kuura inyaya yekuti hausati wazibata saka muri kundudza kuti mubhodhoro renyu respice iri makadodlisa vamwene mukadlisa vatezvaro exactly nehanzvadzi yacho nehanzvadzi vose vakadotike kupesiraka vese kana yakupera ndoita saka zvinotoreva kuti mumba murume anenge achitoti ispice inogara inofanirwa namedhemu inotengwa every month izvo ispice yavanogadzira voga medhemu vachiisa mumba mavo mubhodhoro remaspice vetidera kuranga ritoriko friday february takatopostawo mota kuclassroom mumba mangu munototyisawo murume wangu ndakabva ndazviwaniri okay takazonyanya ndikushofu ndikabude kuti marriage nemurume akatsungeka kudai tinotopota vakatorongeka kana takatogara tichata nevaspice vangu ivavo
Okay, saka haana kudzungaira here anenge rungori rudo rwekuti asi pane nguva yekuti anotombobhongawo chaiko murume kutoti izvi handizvidi izvi. Aiwa, kana murume wangu business man anotozvitsisa zvinhu zvake business rake ndakatombozvigarirawo pamamba achitongodzongotaimisa zepo anenge achitofona akatononokodzoka anotofona kuti baby ndanonoka kudzoka because of this and that, not kuti pane zviri kutonetsa or something. I'm living well, very fantastic. Zvese zvakatorongeka. Hey chai yo haiwa ndatenda ina aiwa ndahwisisa kuti kachine kane kanyimo kebleki I tell you kuti mazvinhu zvakatowanda zvinorimushama mota dzoese yakatotengwa dzokutogara imba yangu mashoti upstairs nespice yakuyoyoyo. saka muri kuti imimi imbotiudzai kola pamunobika mapoto 2 akasiyana here because pane vana kapa vana muri kuvaisirawo here spice yenyu? Okay, ndinobika poto alright, ndinobika poto 1 handika this is barbecue sauce, I mean barbecue spice inofunga moiziva yerobert saka ndokondakadika ndokoitawo ngetouso ndozongoitawo pamusoro pepedzira zvokuti ndinoti ndakapakura ongoito like uri kudzidzatikafa nongotorawo obva wangoisa woisa microwave zvongoitirirowo imwe yeyo maona mani. saka hazvinhuwe here kola hari nhuwe here because ichina kai because wakakakuya wobva watora dayo madota wobva wakazokazisanganisa woisa pamoto kuzvirowe neihit dish atika wazozvisanganisa paine yagara babatisoke robertson I think moisia ironhuiri rakababatisinenge zvatoka kurongeka itori robertson. Okay, hey aiwa haiwa kana muri kuti zvakakushandirai kwelaiko zvino magara zvakanaka makudopostawo kumaklasi homuku mune mabhenzi mune manchoni yenyu aiwa tinoti aiwa ndizvozvo kola network yavo yakudonha right ndabva ndavadropa network yavo yakudonha right inga zvinhu zvacho zvina kumira mushi. Hey kwanzi nakola ndakanga ndaita mamereji angu maviri achingoramba kwai ndikazoita mereji echitatu kwai ndikati nevidu zvino ndongoramba ndichingobva here ndaimbonamata zvisingashandi ndongoramba ndichingochinja here varume kwai pane chitatu kwai ndo pandakaenda kuna mbuya kuGreninora kuHarare uko kwai naenda kuna mbuya vave Greninora kwai vakati wotora kachina kekupedzisira kaya wochikakuya wosanganisa nenyimo handichika namadota kwai zvinotogara mubhodhoro respice rerobertson spice riya zvoongosawo osanganisa ntuspice kwai zvokutoti everyday baba kana ndabika ndokomwaya-mwayawo kunge ndiri kumwaya spice kwai zvisina navamwene vakadya nana vatezvara vakadya navatete vanotaurisa ava vakadya saka vose zviva kudomufarira izvozvi uri kutoti izvozvi mwedzi wapera musi wafebruary apa wakadopostawo bhenzi yake yakatengekwa pabirthday remurume kuklasi homezuku kune vanhu vane mari dzavo kwekudhura vane zvakanaka handimaona wakadopostawo bhenzi yake yakatengekwa une manchoni yake ne15 rooms handimaona ndokagadzirisawo uri kuti ndoni zvandakaita ndakadiwo ndakagadzirisa kuti imba yangu idiwo imba yangu imire ndikolawo saka izvozvi sofa bhaibheri rakalidha zvaro ingori 2:1 handimaona 2:1 paita bhaibheri 2 handika kachina kekupedzisira 1 handiti maona right regai tonopa kupera pechirongwa ratio yedu inenge yakamira sei mavhotsi acho anenge akamira sei apa regai tingoona right regai tidavire vamwe kola vatinze kuti ivo vakazvifambisa sei. Kola hello muri sei kola? Andripo makamira papi muri kubhotoro here kana kuti muri kubhaibheri? handiri mubhaibheri but ndikuda ngovhunza kuti
Funza yenyu. Kuti spice andina kunzwisisa ndoda kungovhunza kuti spice racho rinogara kupi. Kola sei makuda kubvunza. Sometime kwauya mumwe munhu oshandisa spice iroro. Imi kola sei makuda kuziva zvespice makuda kuitawo imi. Taura ichokwadi. Taura ishuwa. Sei makuda kuziva zvespice makuda kuitawo ikobudai pachina mubatsigwe kana muchida munombobatsigwa. Kola vadona anditi kola vadona andizi chichaitika ndifunga vanga chifana straight ndifunga airtime yavo yapera. Alright. Kola hello. Hello? Yes kola. Yes, hello. Yes kola. Ai mimi ndoda kungotaura nyaya yangu. Alright. Inini ndakatoita zvekumikisiwa ndini about 23 years. Ndakazvara mwana wangu. And I was a virgin at that time. I was so angry nezvandakaitwa nemunhu akandibvisa mwana. Andinambobvira ndasvika pakuchiukaetikarichini yekusvika pakunobatsira vanhu like zvivi izvozvo zvemishonga stuff. Yes, I tried praying for years ndichingonamata. Nothing was worth it, but yangu advice ndeyekuti I know kuti vanhu vachandituka, but vanhu ngatityei Mwari, ngatityei Mwari. Even up to date andina mwana, I'm almost 40, andina mwana yet, but andina murume. I'm almost 40. But kuti ndizosvika paextent yekudyisa vanhu mishonga, apana. Jesu ari kudzoka very soon. I know kuti ndichandituka ini, but chokwadi ndechekuti zvinotyisa. Be careful. Be careful. Mwari vanodzoka anytime from now. Nezviri kuitika zvose zvimunyika masainzi anokumaona. Aona kuti hama dzangu ngatichingotye Mwari. Ndokanguoni chandituka ini, but anyway. Aiwa, hapana munhu ari kutombokutukai kola, hapana munhu anotombokutukai nemunhu ari kutaura mafungiro ake nezvaanomiririra. Saka hapana nokutukai nokuti imi hamuna kuya muchitukawo, mauya muchitaura point yenyu zvakanaka. Aiwa, maita basa. Thank you very much kola. Right. Saka bhaibheri rakalidha 3-1 guys. Tave pa 3-1. Bhaibheri rine iri 3 andika bhodhoro 1. Saka nasi aiwa bhaibheri rinenge rakalidha nasi. Right. Regai chinyatsoindira mberi tizwa hanzi Jesu vari kudzoka ihlai Mwari zvamuri kuita izvi madzimai. Ndikola vadaro ava ndisiri ndadaro. Ndikola. Kola hello. Hello, Sis Mells, how are you? Ndiri right muri sei? Tiri right shokuti kuno kwisu takatomirira team Bhodhoro. Okay, team Bhodhoro yasvika pei. All right. Yeah. Isusu tinokotaura kuti varume vari ngavaiswe Bhodhoro. Toda kutsigira makola ese vari kutaura vachiti bhaibheri kana vari kuti bhaibheri vari kuzojoinire chii kana vari kuziva zvavakamirira. Isusu tisi tiri mudzimba umu nevarume vari kutitadzira kurara. Isusu tiri mudzimba umu tine varume vari kutitadzira kuita. Saka isusu kutoti kana pane vari kukwanisa kutipa macontacts avo ekwavakaenda ngavabva vangotibatsirawo vanongoinboxa mimoso kuti isoro mumakomenti tikwanise kubatsirika. Alright. Saka ino hamsati matombofamba here kuti muinde kuBhotoro kwamuri kuda kuenda asi handisati ndanoisa munhu muBhotoro saka ndikutomukira ikoko mangwana tichinopedzisa kuti timuise muBhotoro. Alright. Thank you very much kola. Regai tione kuti vangatipa here macontacts then tozoona takupai macontacts acho kana muchimatsvaka. Aiwa tinopa chipo chekutenda nekuti tiri kutadza kugara mudzimba umu chanetswa nemahure vana vadiki vari kutitadza kugara mudzimba dzedu. Saka izvozvi tiri kungotaura kuti kana pane vanhu vari kuteerera vateereri tiri kukumbira mutibatsiro nemacontacts enyu munokupawo SIS MELLY tingokwanisa kukupindawo mudariro tingowana kupekutangira mudzimba umu. Alright. Zvakanaka kola maita basa. Thank you. Alright. Saka papinda timu Bhotoro panapa. Saka izvozvi zviri kungodonzerana guys, zviri kungodonzerana kudai. Tiri pa 3-2 izvozvi. Andika tiri pa 3-2 kwai vedu ndokumbirawo macontacts indatonetswa. Vedu kwai musanyima vamwe. Imi vakaenda kumaBhotoro ndokumbirawo macontacts. Kola vari kutsvakawo macontacts ekuti chi Bhodhoro ridi vaise munhu muBhotoro. Kwai nokuti ndanetswa. Handiti maona. Kola hello. Yes kola. Kola hello. Hello. Yes kola. Hello, SIS MELLY. Dzimai ka radio iri kumashure kwenyu. Mushe maswera sei SIS MELLY. Mushe chidzimai radio iri kumashure takunzwa music. Alright, regai ndiende pasina.
regai ndiende pasina radio because makoza chakawandisa taswera maswera seiko mainini takukunzwa taswera ini zvangu ndiri kunzungu nekunyimo handidi kushora munhu anenge achiita chinhu chake because ukaona munhu akuita chaanenge achiita handiti muri kundinzwa tiri kunzwai taura henyu taurai kola taurai tiri kunzwai tiri kunzwa kola ngati inini handishori munhu zvaanenge achiita handiti ukaona munhu oita chinhu chaanenge achiita it means anenge aine chinangwa inini zvangu seni ndakamira kubhaibheri asi futi uku kumabhotoro ndiriko pakutsigira mwari anobatsira anozvibatsira handi munozviziva saka muri kwese kola muri both sides inini SIS MELLY ndiri kwese kunenge kwaita ndiko kwandinoita asi kunamata handirei alright karama mukunamata ndine mabhenefits uku kumabhotoro ikoko nekudhotira zvataurwa nalast caller uyo zvinhu zvacho awa saka inini ndiri pakungoti vanhu ngatisasorobhodza zvinenge zvichiitwa nomumwe munhu bhozi ukaona munhu oita ichocho anenge aine chinangwa iwewe kana uchiona zvichikuitira zvokunamata usashoropodza vanenge vachiita zvokumabhotoro handiti kandatenda hangu SIS MELLY alright tinotenda kola maita basa right hanzi nakola ini ndakamira kwose kunzungu nekunyimo ini kubhotoro ndiriko kubhaibheri ndiriko kwai nokuti mwari unotiwo unobatsira anozvibatsirawo saka kola ava vaita kuti still tiratio yedu tirambe takadii yakabhaibheri rakalidha handimaona because vari kwese handimaona vari kwese saka bhaibheri tongoti tichakalidha so far handichimazviona right hello kola kola hello kola hello hello kola Hello, SIS MELLY. yes muri sei SIS MELLY. tikunzwa muri sei Ndinofara makadii. tiripo Ndinofara. Ndinoda kubatsirana nevasikana vari pano. Sisters angu ayo vari kuita zvebhodhoro. alright Ina hangu side Bible. muri kubhaibheri alright saka bhaibheri taapa 4 alright handei handei Kuramwari kuramati 11. Kuna Jesu Kristu vachirayira muti wemufig tree. Vakautuka ukauma nokuti wanga usina zvibereko. Saka ini ndoda kuti kune vasikana kana marriage yavo iri kuva nekuti chimwe nechimwe chakasikwa naMwari chine nzeve chinonzwa. So in the kingdom of God, we speak to anything that God has created and it will hear. Saka vasikana ava ngavataure marriage iri kuvava iyo vaisume kuna Ishe Jesu Kristu inoshanduka. Nekuti zvemabhotoro izvi mainstant zvakafanira kaibva rikanaka. Zvinotora a long process kuti imba yavo inake. Ngavanamate no matter how long is it going to take them. Ngavatsanye kana zvichibvi pinduka. Ndozvakuda kutaura nevasikana avo. Nekuti ndinozviva zvemabhotoro zvavari kuisa varume ava mumabhotoro zvichavapandudzira. Mishonga inosvika pakuexpire. Asi Ishe Jesu havaexpire. okay Ngatitarisei kuna Ishe Jesu vasikana. He is the only solution. Jesus Christ is the only solution. Whatever problem that we have in our lives, let us tell it unto Jesus. Because vanotaura ivo vachiti, uyai kwandiri imi makaneta makaremerwa, ini ndichakuzorodzai. Rikaperiwa
ripi neripi tikaripa kuna ishe Jesu vanotizorodza zviro kwazvo. Kwanzi zvinonoka kona nguva refu atichema. Kona ikola hanzi zvinononoka kwanzi pakunonoka kwazvinenge zvichiita ipapa hanzi tinenge tichitopiwa zvirwere. Saka handizi kuti ipapa bangapindura kuti chi. Hazvina basa. Ana mukanamata muchirevesa. Mwari havangatongokuregai muchipiwa chirwere. Baba nevana vavo muri kuita noise anyway. Andei. Chai muchirevesa vanin'ina nevakoma namachai muchirevesa. Mwari havakuregei muchipinda muchirwere chamusina kutsvaka. Anokunzvengesai. Nekuti shoko ravo ronanga nyange mukafamba pamusoro pezvinyavana hazvingatongokurumei. Kunyangwe vakara ndiwo mashoko anoda kuvasiyira nhasi ayo. Handishore zvavari kuita asi ngavasharudze nzira kwayo. The longer the process, the better. It's not a way. Nguva zhinji inozosvika futi pakuzovatsitirira. Okay, all right. Maita basa mama, thank you very much. Regai tinzwe vamutu vantu kudi. Thank you. Mauya makamirirawo shoko raMwari. Maita basa, right? Saka so far Bible yedu rakalidha kwai shoko raMwari rinoti uyai mose makaneta makaremerwa ndichakupai zororo. Tizirai kwandiri ini handitika hanzi namatai guys zvinoita zvebhodhoro izvi zvino expire. Handiti maona ndikola vadara handisiri ini. Saka Bible rakalidha 4-2 so far. Kola hello. Kola hello. Hello kola. Hello, murikundenzwa? Ya takukunzwa manje. Okay, SIS MELLY. Inangwa ndina zvakawanda zvekutaura asi ndoda kungoti ndabvunzwa mwokolanga achiti kunamata Mwari vanokuchengeta kubva muzvirwere. But inini ndoda kuti kunamata dzimwe nguva kune kupusa. Nokuti inini ndakamboitawo inangu ndiri kusaidi rekunamata. Alright. But kusaidi kubhodhoro ndakambokusvika. Alright. So inini pandainamata ndakapusa ndichiteerera vanhu vachiti unofana kunamata unofana kudii. Kunamata ikoko ndakazara mainfection. Because unenge uchiramba uchirara nemurume asina protection. Okay, saka muri kuti mukunamata makazara nezvirwere pamanga muchinamata panguva iyoyo. Because kwakuri kuramba uchinamata but wakapusa nokuti uchiramba uchirara naye murume wacho naye ndanungo uchirara naye usina protection. Alright. Kunamata kwachonawo ndandichakapusa because ndandabva kunyaya dzemubhodhoro. Handinosuka munhu mubhodhoro specifically but zvemushonga ndakambozama. Asi zvemushonga zvinoshanda for a short period munhu ozochinja zvotanga kuita kunge zviri kushanda zvichida kukwata. Ndaita nightmare smeli murume aitondivenga kuita kunge kana akanditarisa kunge akatarisa chimwe chinhu chisiri munhu waanoda. Mama kapuwa chitende here kana kuti mama kaita zvidhoti chekupedzisira izvozvizvi pamakaenda kun'anga uko? Ndakanzi unonyora zita remunhu, unyora zita remunhu, wotora chigaba, woisa mvura, woisa matombo unenge wakapiwa nechipepa imomo. Saka unotaura every time unenge uchinotaura nemunhu iyeye, uchitaura zita rake riri muchipepa nematombo. Mvura yacho haifanirwi kupwa. Unoramba uchingoizadza kuti isapwe. Saka izvazvo zvekumaprofita izvi? Okay. Kuti zvekun'anga. But then for a short period zvinoshanda but zvino backfire zvisingaiti simeli. Pandakazoti ndakuda kunamata ndakapusa ma-first days. Naikola chiprofita kwino mapostori havasi havana hakusi kunamata here kumapostori chiko havasi vecheche? Machechi anosiyana because kune machechi ekuti unopuwa matombo unonzi enda unonyora zita enda unokanda zvakadai handioni kusiyana kwazvakaita nekun'anga machi. Handioni zvikusiyana. Kune kunamata kwekuti unongopuwa mavhesi uchinzi unonamata unomuka uchinamata pati usiku uchiklema mavheses. So zvekuchiprofita handisi kuti hakunamata but inini sekuona kwangu hazvina kunyanyosiyana nekun'anga.
nokuti kun'anga unopiwa futi zvinhu zvokuti unonzi hachifanirwi kupwa hachifanirwi kudonha zvinhu unopiwa mhiko kana wakunamata zvekumapentekosta hazvina mhiko izvi zvine mavhesi asi ndofanira ndi kuti kana vanhu vada kunamata zvine mavhesi ngavarege kupusa nokuti chirwere unonyatsozara chisimeli ini nangu handa kuzozara hangu HIV but ndakazara STI and it took a long time kuti STI iyoyo ipore because ndairamba ndichirara naye asina protection ndichingoramba ndichinamata ndakazosanganawo nevamwe vakandivhura meso vakati unogona kunamata but munhu rega kurara naye usina protection kusvika wapora and iyewo ngaatore mushonga ngaaimbova kuti apore ndakatanga kunamata but inandina kugara naye munhu nokuti haana kuchinja ndakapedzera ndamusiya and ndakusiya ndandiri financially dependent on him zvisingaiti ndakatanga kutambura from kugara mudzimba tukugara mhanduro but mukunamata ikokoka ndakaona kuti mwari vanokusimudza mwari vanokusimbisa and right now handina munhu but I'm better off nokuti handina stress yekuti ndichaunzirwa chirwere handina stress yekuti everyday ndichaabuse stress iyoyo haipo saka ini ndiri kutimu mukunamata but kana zvisina kundishandira zvokuramba ndirimo ndichinamata vamwe zvinogona kuvashandira but ini ndine peace but ndanoda kuti timu kunamata hatifaniri kupusa nokuti chirwere unotozara takazara ndiri kunamata ndinamata ndichirara naye ndisina protection ndikazara saka kupusa hakudikaniwo futi kana uchiti uri kuti saka that means imimi basically hamuna timu kukola ndo zvitoripo because muri kuti imi mati muri timu kunamata asi muri kutizve makanga makanamata muchinamata mukazara zvigwere handitika mazara zvigwere mukunamata mukazongosiya futi still marriage yachona saka muri kuti zvakarezve munhu ngaasapusa achiti ndiri kunamata handimaona asi muri timu kunamata saka that means imi hamuna timu yamakamirira sofa makangozviviririra Simeli ini mangu ndiri timu kunamata but pamwe zvakandikanganisa ndezvekusanganisa mushonga then ndakutiza mushonga ndakuenda kunama asina kusimba plafuti ndandakapusa saka zvesazvo ndakundishandira but kusiya kwandakaita izvezvi ndakunamata handisadi zvekubata mushonga zvekubata matombo nokuti ndakaona zvichibackfire zvinhu zvinoti kana zvakubackfire sisimeli zvinotanga nekubasa zvinosvika kwese zvinobata kwese kaine handisi kushora mushonga but ina unaundishandira okay alright kola aiwa tanzwisisa alright zvakanaka mainini maita henyu maita basa regai tinzwa kuti wamaona kuti kudii meri maita basa alright sharp right kola vati havo ivo nemuromo vakamirira bhaibheri vakunamata asi tichitarisa panhau yedzimba vakabuda havo mumba macho imomu nokuti kunamata kwacho hakuna kudii hakuna kuvashandira vaingopiwa zvigwere varimo mumba handitika ende zvakare zvinhu zvacho kumapostori zvezvo hazvina kuita saka handizi kuti tovaisa papi saka tongoramba chingoti bhaibheri sofa rakadidha handichimaona right kola hello how are you ndiri right muri sei kola tiri right kwatiri kunoko tikukumbira kuti vanhu vari kufona vataure chokwadi tikukumbira kuti vanhu vari kuuya vataure chokwadi vatitaurire maexperiences echokwadi this is a real life not kuti vanhu vanouya panapa votanga kutaura nyaya dzisiridzo vanhu ngavatuire kunze mamiriro akaita zvinhu pachokwadi kola handisi kunzwisa imi nyaya yamuri kuti ingangove yenhema ndeipi yacho nyaya yamuri kuti vanhu vakuchagokubatsira naikola regai ndikubvunze mubvunzo ndichiti imimi hatisi kuti nyaya yenhema tiri kuti vanhu tauraini vanhu tiri kuti vanhu ngavabude pachena vataure nyaya sezvadziri hatisi kuti pane vanhu vari kunyepa uyezve tikukumbira mukodzo vanhu ngavaregere zvavo kukomenta kozi vamwe vanhu vari kutotsvaga rubatsiro vakamira pachokwadi okay muri kungoencouraja kuti munhu anenge achiuya ngauye achitaura experience yake tinyatsonzwisisa alright hanzi nakola munhu ari kuuya ngauye achitaura experience yake tinyatsonzwisisa kuti munhu akamira papi handimaona kuitira vari kutsvaga rubatsiro vanyatsokuwana help handimaona right kola hello kola hello
dzimai kafoni iri kumasure nayi vasikana. Hello. Dzimai foni iri kusure. Oh, okay. Hello. Takunzwa manje maswera seiko? Maswera sei. Taswera. Ini namuda ndoda kukomenta panyaya iyoyo yekunzi mabhodhoro nekusavarume mabhodhoro nebhaibheri. Ini nangu I think chinodzikamisa murume mumba emazera angu andakambonzwawo zvichitaurwa nevamwe nekudzidziswawo kwandakambonzwawo kunodzidziswa. Chinodzikamisa murume mumbaka ndiMwari akabatana nemurume yake. Okay. Varume ava kune vamwe kune vaya vanga vachiti ndaiti ndikangoenda mumapostori ndoyandorohwa kana kuti ndotosvika kumba zviriwe. Kune vamwe vanhu vakakura sesu vakakura kudhara vekuma-70 yavo nekuma-60 varume ava vanokura vakagadzirwa kudhara kumisha dzavo kuti haadyisike haagadzirisike. Saka kungoti mazano vanhu tanyanyoda kutora culture yevarungu kuiita yedu. Isusu tiri vanhu vatema. Vanhu vatema bhaibheri rakatozouya pamberi apo. Ende kuuya kwakaita bhaibheri hatizivi chokwadi chekuti zvinonyorwa imomo ndizvo here zvakaitika kana kuti dzakanga dzanguvangana. Asi chatiine chokwadi nacho ndechezvaiitwa nemakarikari varume ava vakangogara vachiura SIS MELLY. Ende varume ava zvinoita hakuna n'anga yakawana mushonga wekuti murume asahure. Chero rikatoita bofu achatsvanzvadzira chete kuti angotaura. Chaanenge atadzirwa kana chashaya kumba chigoshaika. Saka vakadzi ava vanoti hanzi ndakaenda kuchipostori zvikaramba ndikaenda kun'anga zvikaramba ndikazotanga kunamata. Zvinogona kunge zvanga zvichishanda pakunamata. Asi pamwe chinogona chakangoitika ndechekuti pamwe iwewo Mwari wako nevadzima vako vakungoita kuti usaona nekuziva zvaari kuita. But chaicho chokwadi chaicho chisingaputuka maSIS MELLY varume ava rei. Kuisa munhu mubhodhoro kune minyama inozoteerera. Saka uchizoona kunzi nhanzi anoita manaisimesi anoita chii nokuti kuisa munhu mubhodhoro kwava kuroya. Imi SIS MELLY izvezvi mukaroyerwa mwana wenyu akaroyiwa nemunhu mukaziva ari kumuroya, imimi munofara here makamutarisa munhu iyeye? Haisi nyaya yekufara kola iyoyo yekuti nyaya yekufara, inyaya yekuti isusu tinoda kunzwa kuti imimi makamira kusaidhi kupi Inini ndakamira pasaidhi ndozvandoda kuzama kuexplain kuti nyaya yemubhodhoro imi SIS MELLY mukaziva kuti mwana wenyu aroyiwa munofara here? Ndokumbira mundipindure ipapo. Aiwa, ini makutobvunza inini apa tine vanhu 2000 right? Saka mindiro dzangu inini kune munhu wese mindiro yangu inini ka haisiriyo inozobata chimirai kuti ndibva ndakupindurai. Hakuna anofara nokuti kuisa munhu mubhodhoro kunozokubekfire. Zviriko zvaitwa nemambuya vedu kudhara nemamai vedu kudhara zvavaita zvisiri kuisa murume mubhodhoro asi uchigadzira imba yako. Sezvipi kola ndozvatiri kuda kuziva. Sekugadzira chero nemishonga chero ukanamata but uchigadzira nemishonga isiri. Kola ndozvatiri kuda kuziva. I think you are missing the point. Ndozvatiri kuda kuziva kuti imimi makagadzira yenyu sei yacho yamuri kuti imimi makakura imimi kusai imimi makazvimiririra handitika pasina SIS MELLY pasina Beauty kana Apolini kana ani imi makagadzirawo yenyu sei ndokuti vamwe vabatsirikane ka imi yenyu makagadzira sei? Inini zvangu pachangu ike zvino ini ndinotaura nemadzimai vangu ndinoshandisa fochi. Okay. Murume anototaurwa kumudzimu yake kuti dzorai mwana wenyu iri kuda imba. Alright. Handidi kufa. Kuzomisa mubhodhoro wakuroya zvinototsamisa kunyange naMwari nedzinza rake. Okay. Ende hazviregi kukubekfire nokuti waroya. Kunamata kwakanaka asi ivo Mwari chaivo vakatoisa madzinza nokuti vanotoziva kuti ndo zvazvinotoda kuenda nedirection iyoyo. Saka zvekuti hanzi munhu anoti kuti kunamata kunamata kwakanaka asi vanhu taona tapera vakadzi chingozadzwa zvirwere uchingoti wakapfugama. Alright. Saka in other words panapa pave nezvinhu zvitatu. Tave nefodhla yavadzimu, tave nebhotoro, tave nebhaibheri. Nokuti mauyawo makamirira chitendero chenyu chefodhla. Handika. Saka fodhla yamunoreva kuti munotaurira nayo pasi ifodhla rudzii. Muri kutobatsirawo vanini navenyu kana nemadzikoma enyu. Bute chairo. Bute.
vodya bute chairo vototora bute toita sei naro tokumbirira naro sezvaunongosemakuitirwa mashandisirwo anoita bute handi kutaura nevadzimu vako ndichishuta nevadzimu uchikumbira imana tete vangu ini ndinoda imba asi uyu munhu agarike naye nekuda kwe 1 2 3 4 kana zvichigadzirika zvogadzirika kana zvisingaiti unongoona wangosudurutswa pazvinhu ndichitoshuta fodya yacho ndichitoshutawo ndichitotaurira ndichikanda pasi okay aiwa magona zvekola ndokunonzi kugona zvemauya mukati aiwa ini ndiri webute saka ndigaindiudze vamwe zvandinoita ini ndiri webute zvemishonga izvi ini ndoita zvekungoshandisa bute mishonga yaunopiwa kuti n'anga mushonga rudzi audeketera sei n'anga dzakupa vanhu zvikwambo in the name of kuti urugadzira murume kana kuti urutsvaga mari kana kuti urutsvaga basa kana zvekuisa munhu mubhodhoro unozoziva sei kuti achachinja kuita chii izvozvo ini nangu bhodhoro ndariramba bhaibheri handirambi handirirambi nokuti mwari ariko nokuti ndokwatakabva asamhuri ukambozamawo kuita zvaitwa kare nemamai edu vanga vasingarambani zvatakuita mazuva ano SIS MELLY muchacho kunenge kuenda kunotamba rureruri ngodai mangwana zvatoparara asi vana mai vedu vaimira nedzimba nokuti vaimira nechokwadi mamambo kwakatangira dzinza redu mambo kakatangira rudzi rwedu isusu vanhu dzavatemba aiwa takunzwa ikola maita basa. Thank you very much nokuti vigirawo imwe third solution zvakare yebute maita basa. Right, kune vari kuti ini ndinoita zvebute, ini handibate uri mushonga chacho, ndinototaura nebute rangu ndichishuta bute rangu ndichiita zvandoita ndichitevererera hanzi ndo zvandoita hanzi nokuti zvebhaibheriwo izvi mwari variko havo asi zvinoti nonokei ndikolawo ava vadaro handitika saka vaya vakazvimiririrawo handimoona saka tongoti resho yedu paita bute 1 bhaibheri rakalidha koti bhotoro riri pazasi saka sichakanyanya kulidha pazasi zasi ibute. Kola hello. Ndiri right kanjani? Mushe ini ndinoti mubhaibheri asi ndarakambonzwawo ndakuti kona atidi zvamakambonzwawo kola mazvatakambonzwawo ndo hatisiri kuda tiri kudawo zvinhu zvamakamboitawo imi kuti tinyatsoona kutobatsirana sei. Inini sista ino yangu yakanudza kuti isabute kuzasira sikana remurume kana vachiita zvavari kuita mushonga haushandi kwauri asi haunzisi mubhaibheri. Okay, saka imi makaisa here bute iri? Bute ndakariisa zvangu asi I doubt kuti zvakashanda nekuti ndainamata panguva iyoyo and kubva ipapo murume hana zvaanoita. Okay, saka imi hamusinatsoziva kuti chakashanda chii bute ramakaisa kustonyeni iri kana kuti inonzi chii kana kuti bhaibheri kunamata kwamaiita? Okay, saka zvino resho yacho yomira seko tongoti hameno regai tingoona pakupedzisira kwegame kuti zvinoguma zvakadii handitika maita basa kola. Thank you very much. Hanzina kola indakaudzwa kuti isabute ndikaita bute anoona vangavoda kuti kola vangavoda kuti kwaini zvandakambohwawo tikati aiwa zvatakambohwawo hatidi tiudzei zvenyu vakazoti aiwa indakahoisa bute anoona ndo zvinenge zviri ndo zvimatriki zvinenge zviripo panyaya dzemalife edai handiti maona. Kola hello. Muri sei kola? Tikunzwai. Taura heni. Saka inini zvandakaita vakatiwanza vanoshandisa hazvidhonizwe kushandisa mari kana nchiisa kana lamboda mari saka vakaiwatiosiwa dzakadaro handitya then kusvikira dzapa uzofa zinosiwa dzakadaro dzisingadye handiti padzinozofa dzinofanira kufa dzakaita kakubata like nemakwapi aya idzo huku idzo hangaiwa idzo zetu. Okay, all right. After about 4 days
so ndobanga yodziyajafa saka ndokutongopera kuvaita maproblems angikokwanzi ndikunekai saka kuti ndichimubhadhara majara chaiwa ndira kuzodati hari mari saka yakatanoda chikafu kana ndinodati magrosari kungotengwa ndozvandakazongopawo saka ndozvandakangoita izvozvo ete handina kana problem ndamangu makeke chaiwo chaiwo saka hanzi kuparadzana kwedu isusu kuparadzana kwedu nekuti handaiwa dzakafa dzakabatana nechi dzakachaka kubatana like ndopachaparadzana ipapo saka imi hangaiwa idzi makanga madzowa nepi imi koli Alright, saka mati makaenda gokwe ikoko gokwe ikoko ndo kwakabva hangaiwa okay ora mukomana wegokwe okay right okay aiwa maiti yenyu bakola hanzi nakola ina handina kuita zvokunyatsoti munhu kuisa mubhotoro asi ndakaudzwa kuti gokweko kune chikomana chechidiki chinoita zvokugadzira ndikanangavo gokwe ikweyo kwai ndasvika gokwe ndikaitsvaka hangaiwa dzako mbiri uye nadzo pano hangaiwa kakola vakanodzibata idzo kwirimba idzi handiti ndo hangaiwa kwirimba dziya vakabata kwirimba dziya mbirizvi handika kwirimba dzikagadzikwa handitika zvikanzi kufa kwadzo kwadzinoita kwirimba wanika kwanzi kwai munofa makabatanidzwa nekwirimba here kudi ameno ndokutaura kwakola handimaona vativo ndo zvavakadi zvavakaratsigwawo nazvo gokwe iko kwanga vaita uko saka kola vakabatsigwa nekwirimba imba yavo yakamira izvizvi zviri kufaya handimaona zvinhu zviri kunakidza ndikola vavo regai tizotwa wanoti kudii. Thank you, caller. Hello. Hello, caller. Hello. Yes, caller. Yes. Hey. Inini sisimele ndiri chimbodhoro. All right. Right. Ndingati gadanya yangu. Ndakatorerwa varume 2 neshamari. Wechi 3 andandaneta nekurwadziwa. Wechi 3 bandaita sei bandatora romwe mukadzi banabva ndaisa mubhodhoro nanhasi 8 years kola saka makanga matorerwa venyu varume vaviri neumwe mukadzi mukati ndaneta nokutoregwa ini rega ndichitorawo umwe mukatorawo umwe mukaisawo mubhotoro iko zvino vane 8 years muri mose. Saka izvozvi uri mubhotoro so bhodhoro riri kumusha chaipo. Okay, saka makanogadzikwa kupi kola kuti bhodhoro iri riri murume wagara ribhotoro kumufakose harare yakalidha vediwe harare yakabata right. Saka kola vakaenda kumufakose uko vakanopuwa bhotoro ravo vakaisa munhu mushure mekunge vatoregwa 2 neshamwari varume zvisina zvino vachitoregwawo neshamwari dzavo varume vakati aiwa ndanetsa nekutoregwa ini rega ndichitorerawo ndichiimisa mubhotoro pamusoro pezvo plus extra yebhotoro ndokubva vati mubhotoro fe handimaona vaisa munhu mubhotoro bhotoro kwai ndakanosendecherera kumusha uko handitika ndokwariri. Saka izvi zviri kufaya kola hapana kana chiri kunetsa. Hapana na problem ndindanyepe ndinditori problem. Asi anenge ari right anenge asina kuti auzungaigwa here. Aiwa atori right. Shema anotombozungaira ari right. Anotombobhonga mba. Handina kukunzwa ipapo mati. Anotombobhonga mba kutobhongawo kutoti iva mai mwana kana kunombobatwawo huro so. Aiwa kwete stereki. Habhongi stereki. Aiwa kwete stereki. Anototya. Anotokutyayi. Yeah. Okay. Saka bhodhoro riri kurizevha saka nanhasi nariri pacho munongoziva kumamisha kune simiti kune chii ndokwariri. Alright. Aiwa zvakanaka kola maita basa matiudzawo kuti mimi makagadzirisa yenyu nebhotoro imba yenyu yakamira hapana chakamboipa. Tinotenda, thank you very much. Ndosaka ndanditi vanhu vasade kujaja vanhu nekuti unenge usiri mubhutsu memunhu iyeye.
saka kuti munhu azosvika pakuita zvaanenge aita ndinenge ndatambura. Alright. Okay, aiwa takunzwa ikola. Thank you very much. Maita basa. Right. Panapa tine 140 calls, guys. 140 calls, people trying to call. Saka iko zvino munhu anenge auya ingoti 2 minutes kuitirawo battery zvino zvakadarantika vanenge vachifona 2 minutes kuti wane kufamba. Kola vakuti bhotoro ravo vakasiya kumusha vakanogadzikwa kwarare kumufa kose handika vakaisa munhu mubhotoro. Saka zvasiyana ne1 iko zvino. Zvatisiyana ne1. Right. Regai timbonzwawo. Kola vakadiko. Moro koma muchinondokerei kundidera munenge timubhaibheri kana tinenge tichiitira kuti munhu anenge angotanga kufona panguva yendivanenge iwe ndishauya nebhotoro rekwaii kana wanga uchifona pane mumwe munhu pacall saka ndinenge ndinitongodropa makall zvandiri kuita izvi kune vakawanda kutongofona uri panapa sanditongova handiwaona kuti vasa kudisturb nini zvangu wakoma ndauya panapa ndaibatira padenga sechanganibheki but ndauya panapa kuzoti ndingozouya kuzotaura kuti vakadzi vekuzimbabwe ngatiregei kunyepera because inbox yangu nevanhu vanonyepera vanoposta watotarisa post yavo vanenge vachitaura naiwe ndakanzwa kuka achiti wakaisa Chris mubhodhoro ipawo manhamba akuki but usamuudza kuti ndini vauya panapa munhu wese akutaura zvebhaibheri musanyepere vanhu they are not happy mudzimba maritodawo bhotoro ratakaisa ana Chris. Okay, saka imi Chris ari mubhotoro izvi takangohwawo hatina zvatizivo takangohwawo kuti urimo mubhotoro imomo ini mubvunzo wangu unoti takangohwawo kuti urimo mubhotoro murume wako iyoyi Chris. Okay. Saka zvino varungu vanoiswawo mubhotoro zvichitoshanda here? Handingasweri chingozvara kanchingochinja nemunhu anoswera achinohura iro. Saka varungu vakatoakaroiwa. Ina hangu sismeli ndongoti munhu. Munhu ita zvinokuitira. Namata but kwanda kunyepera kunamata ndozvakabva mukola muchinda inamata asi ndikazozara chii? Zvandakazara zvimwe but chandodongota ndechekuti number 1 mazimba ngatiregetike kufunga kuti kana uri married you achieve something ndosaka muchizoita desperate kunoisa munhu mubhotoro mozoti hey uroi but when you have no choice ita uroi iwowo kana uchishanda ndimu unoti kana usina kurorwa usi munhu saka vanhu ngavarega kuda kunyepera kusvika mwari apa kuinbox kwangu wakazara dai ndiri munhu andida kuyanika ndaivayanika nemascreenshot kuke anoita bhizi achifonerwa nevanhu vekuzimbabwe vari muuk vari kuaustralia vari kuvanhu vese vanotonditi kuke hasi kunere muudze kuti ndinawo bhotoro sei munhu ese ari kufona pamuri sisimeni ari kungoti bhaibheri vanhu ngavarege kunyepa bhodhoro ratakaisa ana Chris naana dziva vari kuridai aiwa chiri kuitika ndechekudai soketi kukenga zvanga kunge ari pano last time pashow yatakaita yekutanga pati 1 bhodhoro ranga rakalidza zvishuwa kwete zvekutamba ndogona kumufonere inini zvezvikana mufonere direct uti kwanzi show yangu yatanga ndiye anga ari muridzi weshow zuro wakandifonera akati ndoda kuuya nezvinhu zvangu ndizonyatsoita vanhu vachiona mufonere saka auye pashow takatomumirira izvozvi tiwe kuti bhotoro to be honest inini zvangu ndobhilivha muna mwari ndongobhilivha kuti kana wadiwa idana naye zvakadaro okay saka tifonerewo kukiumudza kuti hanzi show iri kufamba mberi handikaanapa techingofaisa zvinhu iko zvinoti mainzana bhodhoro nebhaibheri ndimuudza kuona pashow apa paiwe vanhu vanoda mabhodhoro aripo bhodhoro pambene bhodhoro haikonoda unyepera kuti munhu anorega kuhura nemunamato kunyepa pamberi nebhodhoro munhu ngapinde mubhodhoro kusvika adzikama ndimufonere anyway jokes ndimufonere ndimuudza kufonere izvezvi alright iripo hanzi naketi isusu takatoisa mubhotoro isusu vatorimo mubhotoro sekuhwa kwamakaita hanzi vari mubhotoro saka regai azame kufonera kukiwa chotione kuti kuki anouya achitiudza kuti bhotoro zvinofamba sei. Hello kola ndiri right kanjani saka bhodhoro nebhaibheri zvainzana iko zvinezvi indodakara hangu yangu experience nebhodhoro. Alright. Hello tiri kunzwa taura eni ini zvebhodhoro zvakaramba kushanda simeni zvakambofamba nenyaya yebhodhoro kunzisa bhodhoro isazodhirembwa isa chakati zvakaramba
saka I think zvemaprayers ndo zvinotoshanda. Makazoita here maprayers acho zvikakushandirai? Maprayers ndo akatondishandira than zvebhodhoro. All right. No, thank you very much, Kola. Thank you for your input. Right. Kola saka Bible rally da futi ne1. Bible rally da ne1. Kwanzi ndakamboitawo zvebhodhoro zvakaramba kunishandira nezve madhotembuka asi hazvina kunyatsoita. Handiti maona zvakaramba kunishandira asi pandakazoita zvebhodhoro apa zvekunamata apa ndo zvakazondishandira naKola. Saka Bible rally da. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Hello, SIS MELLY. Yes, muri sei Kola? Hello. Yes, muri sei? Makozo chakawandisa ari kupinda. Tiri right, SIS MELLY. Tafonera tipotaurawo nyaya vanhu vekuZimbabwe ka vakadzi isusu vekuZimbabwe ngatisanyepedzera kuti pedza kuwanda. SIS MELLY ka unoona shoko regera kufamba unzwa munhu achitaura kuti hanzi isusu hatibate mushonga kubasha murume mushonga kuroya kuita sei kuroya neunenge wakaita nemurume wako kana kuti pamba penyu kana kungoti kubatirwa mushonga moroyiwa unzi munhu waZimbabwe kuita sei vanozvibhilivha kuti mushonga uripo asi kana yanyaya yekuti kugadzira varume unonzwa munhu achiti kuroya vanhu havaziye murume anofanira kutogadzirwa. Munoziva dinjiri kunoiswa nyora dinjiri munhu unotangira pakuzvigadzirwa iwewe miri wako ndiwo unofanira kutanga nekugadzirwa. Dinji rese iri rine murume akangopinda matikudikola handina kunzwa dzokorodzai zvakare handina kuhwa makozi mirai kola dzokorodzai zvakare nokuti makozi ari kupinda ari so akawandisa saka ndichayatsonzwisisa kuti vanhu veriwe vanhu imbomirai kufona kana ingatiri pashow tese wani mukaona munhu ari pashow phone guys muri kunzwa munhu ari pashow imbomirai kufona handiti imbomirai kufona ndichiti vamwe vanhu muri kundinzwa takunzwa ndichiri vamwe vanhu ndinopa muenzaniso wangu inini chinonzi dinji riya rinonzi rinoitwa vamwe dinji harina basa rinobuditsa mvura iro dinji riya musaruone iro riya kana uchinzwa uchinzi mukadzi ane dinji anonaka rinobvira kutoiswa nyora ndokurizadzikisa kwedinji kuti rinakire murume beche yainiswa nyora murume anakirwe imbe zveshuwa hapana kwaanofa akaenda ati muri kunzwa mese munoti nemurume umo muwest munotemerwa nyora muwest murume ndosaka varume venienda isusu tinotodzitemerwa nyora mese maanobata muchikwirana mumwe ende achitanda unenge wasikana nenyanga isingagone handiti ausi kana uchienda kun'anga usatenge nongoti ndikuda mushonga wekuisa imubhodhoro macho munhu tinovaisa isu varimo varume isu mubhodhoro imo nongoti ako iwewe munhu kuti unake ndo number 1 unogadzirwa nemushonga mishonga yemunotaura kuti tenge namatai musabate mushonga iwo mapiritsi atinoshandisa muzvipatara anogadzirwa nemushonga yechibhonga wayo saka muchireva kuti vakadzi havanake here koni ngazvishandiswe chitema josa kuuya chichichi saka muchireva kuzadzikisa zvambotarwa naKola uya kuzi mwari anoti ndinobatsira nozvibatsira unozadzikisa okay kanje ati muri kunzwa murume anoiswa mubhodhoro zveshuwa agodzunga yaripo pamba but hapana kuiswa mubhodhoro kuya kubasa chinoshanda achiuya nemari mumba asi kuti rudo rwaunenge wagadzirisa kuisa murume mubhodhoro ende zveshuwa hahure unotogara naye pamba saka vanhu ngavasanyebedzere kudzungaira kuti ukaisa munhu mubhodhoro pana munhu unenge wazanganisa zvinhu kuti uri kuita zveimba uku uruda kuti nditi ndikuda kunzi ndite mari unozanganisa mushonga uchitora yekuti ndoda kuita mari ndopa unopuwa zvezvi
ukapiwa mushonga wekusanduka ukaita chwamba uri mubhodhoro hazvisi kunyeba kana uchifanira chinhu kun'anga chinhu 1 endera chinhu 1 uchida kugadzisa murume wako umboita zvekugadzirisa imba yako mogara munotisa zita uye wekuti achitukana nemukadzi wemurume achiti hanzi murume wako iwe akazokudisa manudhu uye munoti zvaaita zvezvezviri alright saka bhodhoro saka achiti murume wako iwe ndiye anototaura nezvako munoti zviri zvega izvozvo bhodhoro rinotoshanda pamberi munaro isi tinotorida izvo zvebhaibheri dai vanhu vebhaibheri matoita bhaibheri vanofona achitaura zvebhaibheri vombotaura zvebhaibheri handiti kana zviri zvebhodhoro ngazvimbomira zviri zvebhodhoro isi tinototi pamberi nen'a dzorora dzinosikanwa dzine mamusicians anoenda tinoziva kurumbira iwo mamusicians anoenda uko kwamurewo uko kune n'anga inobvira handenoko ngazvakaoma alright tovazive vacho vanotosvika ndakatombogudhumana nemumwe ipapo munhu anotoita achiwedzeredza kuti mafanzi awande anotoenda futi kun'anga kuti adiwa tichevataura mazuva saka munoti zviri zvega hazvizi zvega munhu wese unotoita uchiwedzereka pamberi nebhodhoro pamberi nen'anga chero usinganouraya chete munhu diwa munhu ida kudiwa uchikidzira ukati tyika ndozvitongoripo tyiwa murume ngaakutya akapinda kana wakazora mafuta yaya kana aenda kunohura anoenda kunohurechi anoto ndinoti zvinokuitira ite izvozvo zvinokuitira zvataurwa naketi izvozvo vanhu vasanyebedzera udzunda vasingadi n'anga vapiwa maimupusuma ende zvesho vanhu vanomupedzera pajekerere fundisa vasi kubatwa nemapono nemachinya sanoparidza vachiri zvakaipa munhu anongotaura kuti mushonga wakaipa asi achibudeka nyarara zipa muromo wako osiya vanozvida voita usashoropodze ingoti nini ndofarira bhodhoro angatotaura kuti aiwe nini ndinotoda matinja angu aya atori nenyora dinji risina dora risina nyora aiwa hapana zvisi zvino ngariite nyora dzinozadzikisa kuti murume akangopinda ipapo anonakirwa ende anochema panonzi achemerera paya ipapo mushonga unenge uripo unotemerwa pamatingi okay alright aiwa kola maita henyu mauyawo neimwewo panyama chete apazvi mauyawo neimwewo recipe yekuti kwai pamasini apa paite zvokuchekeregwa pose panochekeregwa pachekeregwa asi bhodhoro saka mamirira futi chimbhodhoro mukati pamberi nebhodhoro saka zvainzana futiko zvino guys zvainzana bhodhoro nebhaibheri zvainzana right kwanzi kuki auya handisi kumuona kuki wacho handisati ndamuona achifona panapa handisati ndaona achifona because akatofona panapa ka inototaridza kuti ari kufona maybe regai timbounza kuki wacho timbonzwa kuti zviri kufamba sei vedwe ngatiitei soka guys kana ukaonzwa tiri pashow panapa tese obviously unotonzwa kuti pane mumwe munhu aripo handika there is no need yekuti ufone iwe uchinzwa kuti pane mumwe munhu aripo the moment inodonha mumwe munhu iwe obva ufonawo handitika regai kuramba uchingofona chete uchingofona chete uchingofona handitika uchingofona kana mumwe adonha iwe fona foni yangu haigoni kuinda pasilent totally inongoita vibrate haigoni saka inenge ichitoita noise ichitonyangadza vamwe vanhu haiiti silent zvachose ifoni inongotoita vibrate ndandimaona saka please ukanzwa kuti pane umwe munhu aripo handitika imbomira kudi kufona umwe atange adonha then wozodiwo wozofona kuti nyatsonzwisana pave ne280 calls dziripo I don't think kuti tinodzipedza dzese idzodzidzi handiti mazviona I don't think kuti tinodzipedza right ndikuda kuti ndimbotsvaga kuki ndimbomufonera handisi kuziva kuti arikushandisa nhamba ipi nhamba yakushandisa handisi kuziva kuti nhamba yacho ndeipi because ndiye anga ari muridzi weshow anyway regaiti tione kola yellow kola Hello. Makadi kola. Makasimbe rambwe. Tiripo mukwasha. Hapo. Matatu chete. Mune manzu matatu Unono kugadzisa murume kun'anga. Ulingo waromba.
All right. Unozi kushereketwa uya because kushereketwa uite kuti mari kana nechi. Okay. Uya uromba munoziziva. Atizivi kunodzidzawo. Ukaona waita zvemushonga uchiita rudo kana kuti mugarisane zvakanaka. Mushonga waya paunopesana nemiko bhozi pamunopiwa paya munotaura kuti musazita zvakati handiti. Tona kupedzisira kwacho muchaima karudzwa. Hamuna chairumbira murume chete. Ushereketwa munoziva kuti bute pambotaura nyaya yebuti ndandakakuteerera handiti. Bute ukaita nebute rako pamoacho chai. Berera ukataura nhunha dzako zvakunetsa ipapo. Munoziva kuti rinobatwa nokumachechi utaura kuti mishonga kuti chiite kasezwa nemazikatebhuri. Ndata muto nemurume muri kunzwa. But yebhodhoro iyi nerimwe gore tikaripiwa peji tichadzoka tichitaura kuti kune vakudzanhasi but ushereketwa urombwa chaiwo chaiwo vaita basa. All right. Aiwa mazvite henyu caller. Thank you very much. All right. Regai nditsvage namba iri kunzi kwayaiswa yakukiya chokuti ndeipi apa. Miraitoni. Because maybe namba yandinayo haisiriyo. Ndiyo one. Wedwe imbomirai timbofonera mhingi wacho tione kuki. Kune vari kuti hanzi ndinoda nyaya guys. Maybe you should not be here. Anditika because panapa ini ndinotora caller wese and I listen to everybody. Anditika I listen to everybody anenge auya. Anditika apana kuti hanzi kunozonzi ningi kana kuti ningi. I listen to everybody. Anditi panapa ini I listen to everybody anenge afona. Ndiye wandinoteerera. Anditi I listen to everybody. Anongofona chete ndoteerera nyaya yake andina kuti ndinokacha munhu kana kuti chi namba yacho yakuki haisi kupinda wani. Namba yacho yakuki ndikuitira kuifona iyi haisi kupinda iyi. Yakuringa. Tiu. Kuki ndikutira kufonera ndikuki uyu haasi kudaira ndi muri kunzwa. Right. Ndikuki wandikutira kufonera uyu saka iri kungoringa haasi kudavira. Anditika haasi kudaira. Right. Ndakudropa titore vamwe because makoza chona atopinda ku 300 and something. Antimaona. Regai drop. Caller, hello. Hello, SIS MELLY. Yeah, 2 minutes. Takuta 2 minutes, 2 minutes. Murisei caller. Ndiri ite zvirisei. Mushe. Mushe SIS MELLY ndanguya vane tusendzangu. Ndati vakadzi vari kutaura zvekuti mishonga yemarume vanozviurayisa ngati. Pamunopfugama imimi muchinamata vechechi. Muri kutanga mazvinamatira imimi pachenyu nekuti unogona kuda kuti murume anoura iwe uchiziva kuti kumusha kwenyu kune mhiko dzekuti hamushe makapinda mudzimba. That is not a problem yemurume. 1. 2. Kune vanotaurisa varume mubhodhoro. Hama dzangu munozviziva here kuti varume ava vane midzimu yavo. Usati waisa munhu mubhodhoro tora bute rako upfugama pasi wobvunza midzimu yako kuti iri kuzvitendera here nekuti mhiko idzodzo ukabatira mwana wevanhu mishonga dzinza rake risingabatwe mishonga. Hama dzangu ndopai pamunoona munhu achinzi azongofa zvisinganzwisisike munhu azongoita sei nekuti ndochandoziva ukataura nemudzimu yako ukakumbira mudzimu yako inokuudza zvekuita. Hakuna mudzimu unoda tsvina SIS MELLY. Ende mudzimu wese unozvirwira mukatarisa vana manjezu ava ana kukichichi vanokuudzai kuti murume munhu ane mudzimu yake yakasimba ukamuitira zvisina basa
unokuduburwa ndini ende ana manje zvandingoti ndizvadzitsvina mudzimai itsvina saka kwavatsanangurira nyaya yangu yakamira so vanoona zvekuita nemunhu wake oro vanchava kuuya kuhope vachitomuudza kuti zvauri kuita izvi anopiwa maonings namatai hama dzangu asi rimemba midzimu yenyu ndoinokuchengetedzai vechechi ava ngavambomira zvavo okay vechechi kwaigarai pasi sisimeli ndonyaya ndati ndiuyonayo ndichibatirana nevakadzi avo musangodyisa vana vevanhu vamwe vachona mutozivi mitupo yavo maada kudyisa imuka be careful nezvamunoita. Alright. Thank you very much, caller. Right. It seems as if bute ruda kutora mukombe panapa. Panenge fodla ruda kulida panapa ndo zvandiri kuona. Fodla inonzi bute inenge ruda kulida. Kwanzi vechechi imbogara ipasi, vebhotoro imbogara ipasi. Andika kwai bute kungotorawo bute. Saka bute rinenge riri kuuya nazvo. Rikaitione kuti pakupera kwegame zvinomira sei. Mira itione. Kuti pakupera kwegame zvinonyatsa kumira sei chaiko. Right. Caller, hello. Hello. Yes, caller. Hello. Yes, caller. Yes, SIS MELLY Morite. Tiri right Morisei. Mira ndikutry kucontrola ma earphones angu. No, but tiri kukunzwai zvakanakisa. All right, makundinzwa. Alright. SIS MELLY muri kutaura ndozvise control. Ndikufona ndiri kuibank. Okay. Maunza topic yakanaka sereki. One of your big fans. Okay. Yes. Kusavana MUBHODHORO. I mean VARUME MUBHODHORO. Married. I was married. Tanga. For 20 years. Okay. Ndaba nemurume wangu kuZimbabwe. Sine mwana wedu wekutanga mukomana ane 21 years kana 18 years. Kauya kuno kuZimbabwe ndandiri esegowa. Saka zvadaro ndandiri munhu asingabhidhibhe kwete kuti asingabhidhibhe mune zvechivanhu but ndaingoziudza kuti why must I do it because murume akadai nini handisi muri kunzwa ndobva ndatora umwe musikana wekuZimbabwe kuti andishandire musikana uya akatora murume wangu ndobva tambonesana patakugadzirisa then murume wangu inini manje tamushure mangu tagadzirisana after about 3 years muna 2010 mazuva esitoka kuti takayai ndobva atanga kufambidzana neshamwari yangu zvakare futi ekare futi ashamwari yangu zvandandisingafungiri ari kufambidzana neshamwari yangu inini indandisingafungiri kuti ari kufambidzana neshamwari yangu nemhaka yei because shamwari yangu I trusted her, I took her as my own sister. Zvese zvandaiita taiudzana as girls munongoziva paushamwari munendiudzana mamwe masecret. Then so private please. Just a second, SIS mapinda adzimai enda kola itakupai 2 minutes kola itai muchikurumidza tunoitira bhatiri nevamwe varida kupindawo tine makozi akawandisa. Sorry. Sadaro mati. Murume wangu afambidzana neshamwari yangu yauya ndakazoita find out kuti vari kufambidzana. Ndobva ndamuconfront. Ndakatanga ndaconfronta shamwari yangu. Ndobva abvuma. Shamwari yangu ndiwe munhu South African. Ndobva abvuma. Paari kugapa ndikumurekodha kuzoti ndikumurekodha. Then ndobva ndazoconfronta mbumo wangu pekutanga akamboramba. Case 2 ndopaakazobvuma. Ndikati why ndo zvandaida kunyatsonzwisisa kuti maybe pane pandailekawo semukadzi kana kuti pane mamistakes andaiitawo semukadzi but haana chinhu chaakapinpointa kuti ichi wanga uchindikanganisira kana kuti chii.
ndokubata zorambana nemhaka yekuti I felt betrayed kuti munhu akatana he cannot be trusted. Paezvinezvi manje ndakazoonawo fadza vangu tane gore tiri sese. Mazuva ekutanga ndaimbodiscriminatewo vakadzi vanoti hanzi kufambira murume kudyisa murume kunoti kuti but especially inini I support vakadzi vanoisa varume mubhodhoro and I'm one of them andikunyeperei. Okay. Because I don't want to go back kupfeka bhutsu dzandakambopfeka ndine murume uya, go through the pain yandakaenda nemurume uyoya, ndakarwadziswa. Saka ndakafamba, koto ndakafamba kumunhu wani, ndakafamba kuvanhu vakawanda kuno muSouth Africa ndichirwa mari, chikaranga, ndikazoenda kuZimbabwe, ndikazobatsirwa kuZimbabwe. Aiwa, inini ndinoti pamberi nekuisa varume mubhodhoro. Okay. Or saka izvozvizvi nedhara renyu ramunaro iri zviri kunyatsofaya. Aiwa, anafadza ndinganyeka. Bhodhoro rangu rikushandira riri kushandirai. Aiwa, pakanaka. Play nenyaya yecorona ndaifanira kudzokera kuZimbabwe futi because munongoita zvinhu zvechivanhu ka hazvisi zvinhu zvokuti unongoita kawani kuti zvapera. Unofanira kumbopota uchienda uchiputidzira moto, uchienda uchiputidzira moto. But what I can tell other women is pandandisati ndatanga kufamba mase aimbisa murume wefadhara nemadira vakumbiri malevels asiyana. Mazuvano ndaamunhu anotozikanwa nehama dzavo, ndaamunhu anotori neaccess kumaakaunti avo nekubasa kwavo ende vatinoti hama dzavo dzinodzosi kuna manzou kunani. Ende ivo chete chavanoita nyange vapinde pai nyange vapinde pai vanototumira proof whether ipicture whether ilocation yewhatsapp kuti ndiri pakati ndikuitei. Saka tinotuma kuti mukadzi aise decision, it's a drastic decision mind you, yekuti ndakuisa munhu mubhodhoro. Ende patinotikuisa munhu mubhodhoro hazviroti munhu akuiswa mubhodhoro kungotaurawo shona yedu. Tinoti kutuma kuti uchiisa munhu wako mubhodhoro ka hazvireve kuti wangoita huzire ngari inini chete. It's because unenge wamboenda through a lot. Wamboona kuti 1 at my age, I'm 42. Anikaramba ndichingochinja varume ngendichinja hedu. Saka ndakaona kuti ava ndofadza vandinoda kana pabonde aiwa ndikunyeka ndiri kundifaira. Saka ndakaona kuti apa ndopandiri kuda rega ndibva ndavagadzira ndivagadzirire saka ndiri kuda. As I'm speaking to you, I'm speaking with you as we speak. Ndakapfekedzwa ring yengi. This happened after ndavaisa mubhodhoro. Ndisati ndavaisa mubhodhoro munhu aibvesa kuti ainini handishada kuroora. Asi muri kunzwa? Kunza koti ndisemusisade kuroora indava chichiti nditi vane vana vavo ndine vana vangu. Handiri munhu andoshungurudza vana vangu chichichi. But pandakazovaisa mubhodhoro ndakangoona munhu auya nerwi. Would you marry me? Ndakuda kudai. Saka as women inini ndiripo pakusapota kune vakadzi, whether wambotorerwa murume, whether usati, whether uchazoroorwa uchiri musikana, if watongoita what is good for you, because kune shumba dzakamirira kungodya nyama yavasina kuguruma. Inini nemurume wangu takabhadhisa kuchikoro, the first husband takabhadhisa kuchikoro. We started life from scratch together. Tikatanga life from zero in South Africa until Murkonsa. And then I feel like I made him the man he is today because I knew I contributed. Whether ndaichitanda ndiri mumba ndichimbikira breakfast ndichimuwatira ndichimisira sei, but I contributed. But the fact yekuti akazondichinjanisa mari yangu. But hazvina kuperera ipapo Smelly ndandine bitterness yekuti how can my friends betray me to that level. Ndakasvika pakuti shamwari yangu ida kumugadzirira size nokwana. Ende ndakamugadzirira Smelly. Makamugadzirira sei shamwari yenyu size nokwana ini? Ndakamurovesa nestroke. Madoctors vanoti stroke, but inini zvidzidzo zvandakaita. Ndakamisa
unogara kana takuti uri nanga ukarisiya pawarisiya nyange ukaya mhepo hakuna kwarinoenda anongogara ari munochi because munhu anoziva nhamo dzangu dzandaitindana nadzo mumarriage ticheya as friend tichitaura as friend aitosineka nemurume wangu pamwe aitondiseka kubenzi. Saka makamuendera kun'anga mukanomuita zin'anga shamwari yenyu? Ndakatoenda kun'anga asi zvandakaita pandakaenda kun'anga handina kutaura zita remunhu. Ndakataura kune n'anga iyoyo ndikati inini handitotaura zita remunhu kuti tongoti medi vatora murume wangu. Atora murume wangu zvakati ngazvisangane naye. Hapana kupera 3 weeks ndakazonzwa zvinzi hanzi arohwa nestroke akuhospital muromo wapasaidi azoregera basa zvazodai. Saka basa vangu yekutanga vaivai ndobva kusiya ndiani murume achada chikebheki chihure kachavaita ndiani chikebheki hapana vangu vauda kuti chekebheki nene ndikati inanchati ndakuta cheronetibo. Saka I'm going to let any woman come in between imini my fiance as name. I would rather spend the last drop of my blood fighting for my life, fighting for my relationship, fighting for my marriage, my current fiance one day night. But chandinoda kungokurudzira vamwe vakadzi yangu kuti musabate chinoropa kana kuuraya kana kudii. But imimi kana maita munhu cabbage kudai ravezungai rangovezi cabbage anogona kungozongofaka ende ndimi harisi ropa here. Aiwa kana akazofaindiwa yaMwari hapana asingafi smeli. Okay. Hakuna munhu asingafi. Nguva yangu kana nemwe ichasvika asi nini pandakataura ndakati munhu ngaiti cabbage ngaite nanga. Okay. All right. Saka what I'm trying to say is nafadza vandinavo izvinezvi. I'm not going to let ndingopa example yekuti I'm not going to let maybe this Melly come in my relationship because I went through hell. That's one wonder. I lost friends, I lost relatives, I lost my self-esteem. I lost myself thinking that how can my own friends betray me to this extent. All right, thank you very much kola maita basa yenyu. Chiregererai kashamwari yenyu nhanga iri muchinorigadzirisa richidzokera kuita munhu kwarandi vakaramba navo. Andimuregerere Smeli ndakatoyeredza nemvura ende handikwanisi kudzokera una Limpopo. Okay. Akandirwadza akandiudza kuti inini I'm not a woman enough for my husband. Munhu akundibvisa umhandara inini wozoti I'm not a woman enough. Saka iwewe who are you? Who the hell do you think you are? But you are a woman enough for my husband. Patakabva nemurume wangu kuzosvika ayo zvaave izvi azotivika handini ndakangoenda muguruma. Saka ndozvandakangoitawo pana fadha ava ndakazviudza ndikati ndakutanga life patsva from zero but handisi kuda kudzokera back pandakambobva uko. Ndakubva ndatongogadzirisa kuti malevels angu atongofamba ari pahigh level handisi kuda mamistakes. Saka malisteners asisimeli mafenzi ese please musamirire kuti hanzi mutange maona maite mitana doubting shomani. Gadzirisai mamarriages enyu zvinhu zvakanaka. Musamirire kuti murume atanga ahura abuda kunze because paanobuda kunze panouya mumwe munhu ane mushonga uri pasi obva akubudisa iwewe kuti chizozvigadzirisa zvinonetsa. Gara watogadzirisa watogara masoja ako mumarriage murelationship yako kuti ada kuti wedha murume wako akaenda kubasa wedha kumamiting wedha kui akaona vamwe vakadzi wedha vakabatana sei vane mahisi akaita sei anenge achingovaona zvimudzi anenge achingosungani manzobvu kumba uku. Okay. Aiwa maita henyu kola, thank you very much kola maita basa. Hey, vekabheja vandu vandadongohwa zinanga iri. Hey, ameno shuwa pakaipa. Hey. Zvacho. Hey, maita basa kola, thanks.
saka right bhodhoro ralidha iko zvino bhodhoro ralidha kwai ndakanga ndatambura shamwari kanga yanditorera saka ini shamwari ndakadozoita kuti ite nanga saka izvozvo ndakatogara zvakanaka ndakaisa baba fadha bhodhoro saka bhodhoro ralidha guys bhodhoro is leading. Caller hello. Caller hello. Caller hello. Caller hello. Foni yavo inenge yakafarika ichiva drop edu havasi kunzwika right kwanzi ndandanetseka ini ndakanoita munhu kola fadha kai vari mubhotoro fadha vari mubhotoro kutaura kudai izvozvo fadha vari mubhotoro kola hello. Hello, Sis Melly. Matikana Sis Melly nekola yabvai. Because I don't understand kuti munhu anogara upenyu hwakaita sei. Aitira mumwe munhu utsinyo hwakadaro nyangwe wakatorerwa murume wako. Nyangwe ino wakatadzirwa zvakaita sei neshamwari. Auite uroyi hwakadaro ndo unonzi uroyi, utsinye. I don't believe zvemabhodhoro. I don't believe Sis Melly. I don't believe zvemabhodhoro. I don't believe nyangwe zvekuti hanzi munhu unopfugama uchinamatira murume kana achikuda anongokuda Sis Melly. Hakuna zvakadaro zvekuti hanzi munhu unoninginira unofanira kuisa munhu mubhodhoro for what? Unonisire chimwana wevanhu mubhodhoro. Ndiri mukadzi wokuti Sis Melly ndozvimiririra. Ndinozviitira zvinhu zvangu. I'm 45 years old, Sis Melly. I'm a single mother. Ndinoshanda ndinodya cheziya. Pasi nevakadzi vanesa varume mabhodhoro. Chii ichocho? Saka imimi hamuna bhotoro, hamuna chechi, handitomboda kuzvinzwa zvinoitwa nevakadzi vane nungo, vasingade kushanda, vasina zvavainazvo muupenyu. Munhu shanda, wakakutaura kuti murume kuti akuda aneswa mubhodhoro ndeyani? Hakuna zvakadaro Sis Melly. I'm sorry kuti ndakashatirwa. Vakadzi ndavadzidzire kushandisa maoko avo ndavazvishandire. Not kuswera munhu uchisa munhu mubhodhoro. I'm a single mother. I'm raising my daughter on my own Sis Melly. I don't believe in bhodhoro rechi. Pasi nevakadzi vasingazive zvavari kuda muupenyu. Ko chechi? Chechi inopamberi naMwari. Yes, I believe in God Sis Melly anditika. But I'm not saying kuti what mfwe Sis Melly. Ndofana kupfugamira mumwe munhu ndichimunamatira, ndichichema kuna Mwari. Ndinaiti kana asiri wangu asi wangu. I believe kuti Mwari variko. But what I don't believe Sis Melly kuti ndinofana kunamatira murume iyeye. Ndichichema ndichiita what about iye? Ndandipfugamira ndinamatiro. Hakuna zvakadaro Sis Melly. I don't believe zvinhu zvakadaro mfunge. Ndakashatirwa mfunge, ndashatirwa nevanhu vakadaro vane utsinye. All right. Aiwa, maita yenyu kola, thank you very much. Tavene one taita additional pama votes. All right. All right. Taita. Thank you Sis Melly. I love you. I love you too, my sister. Taita additional guys. Hanzi na kola inini no baiberi, inini no mushonga no bodoro munu shanda. Ndikola hanzi no baiberi no mushonga munu work for yourself. Saka kola havana baiberi, saka kola havana saka tinewo kushandira ine 1 point, kushandira ine 1 point. Asi bodhoro rakati lidei pane baiberi so far. Regaiti mbonzwa wangu. Kola hello. Hello kola. Hello Sis Melly. Muri sei kola? Aiwa idya ini kola iyo kuti kutodya ndichitongodya tiripo pano chero ini chikadoya chikafu nongodyawo ndiripo pano tichingotandara. Imi makaisa mukadzi mubhotoro here kana kuti makanamatira imba yenyu makadii kola? Ndanangopona hangu ndamirira varume vakaiswa mubhotoro. Mutori moka. Bhodhoro ndiri kufara, ndina kana problem naro bhodhoro. Mirai kola, mirai kola. Matimi muri kufara nebhodhoro because mutorimo mubhotoro kola. Mutorimo mubhotoro upenyu hwangu hwakaonakuira zvakanaka ndaiswa mubhotoro. Nezvinezvi upenyu hwangu hwakatarisika, ndatove nemabhizinesi izvo zvaakufamba. Saka ndoda kungokurudzira kuti vakomana please musarambe kupinda mubhodhoro. Umai kupinda mubhodhoro, mukanzi makuiswa mubhodhoro musaramba, umai kupinda mubhodhoro. Maita basa Sis Melly. Saka mirai
kola mirai. Okay, Mati. Imakaziva sei kuti mandisenza makaziva sei kuti makapinda mubhotoro kola. Ndakatozviona kutoti mafambiro andakuita asinaomera zvakanaka. Ndakabvunza adzimai pamba ndobva wanditaurira kuti handishuwa ndo zvandakaita izvi. Ndikati no problem. Imi muchingochengetedzai bhodhoro. Saka muri kugutsikana henyu kuti zvino izvi rudo ruri kufaya hamuchina kana meso panze apa pamunongoona akawandisa manhamba ndandakufana kubloka anga awandisa o saka makatozosiyana nezvevamwe vakadzi mangotarisa mukadzi wenyu 1 year because bhodhoro rakanyatsokushandirai zvinezvi ndeyakatobata foni okay obva aseka mukadzi wacho mukadzi abva aseka ari pasaidi aiwa sando dzenyu mainini bhodhoro rakanaka sisimeli pamberi nebhodhoro handiti aiwa maita henyu kola maya makamirirawo varume kwai varume bvumai kupinda mubhotoro tinokusapota vanoda mwari ndevamwari vanodawo bhodhoro ndikoko hapana ndikoko handitika aiwa thank you very much kola maita basa babai right mazvinzwa ina handisinda daro ndikola vafona kwanzi varume ngatibvumei kupinda mubhotoro varume kwaipindai mubhotoro kwai ndiri kufara nakola ndandave nemanhanga akawandisa ndakatozobloka ndangotarisana namedhemu vangu bhotoro rakanaka guys zvechihure zvichihuleto ndakatosiya nekuti ndirimo mubhotoro handisi maona kwai medhemu akabvuma akati ei ndakakuisai mubhotoro ndibaba vadaro wafa handitika saka zvinhu zviri kungoindirana izvi saka bhotoro rakalidha kola hello. Hello, sister, Magadi. Ndiri right muri sei? Tiri nani. Ndinobvumidzwa here kungokomendawo mashoko mairi matatu. Aiwa, ndosaka matofana pachirongwa because mutobvumidzwa kola muri kutobvumidza izvozvi tiri paipfungwa dzenyu. Okay. Ndichida kubetserawo madzimai uye nevarume mumarriage through the word of God. All right. Bhaibheri rinoti iro creation yaMwari handiti yatofanirwa kutedzera because shoko raMwari it's life. Bhaibheri rinoti iro vakadzi submit to your husbands. Then varume love your wives. Pane materials mairi emarriage. Submission love. Hapana imwe raw material futi, hapadi prayer, hapadi anointing water kana milk or whatsoever. It's submissive and love. Kana mukadzi akasubmita murume anomuda, murume akasada love kuisa love kune mukadzi asubmite handiti. Saka hapana chimwe chinhu except that. These are the raw materials of the marriage. Chete ndozvandachikoda kungoadvisa vakadzi vari kukomberera ndanzwa sisi vachiti vakadzi murume anofanirwa kundipfugamira kana kuti kudii creation yaMwari hainombobvira yadaro inoti mukadzi ngaave pasi pemurume. Murume is ibhuru remusha haambofa akapfugamira mukadzi asi anoda mukadzi. Alright, saka imimi naikola muri kureva kuti vakadzi vese vari pano ava havasi kuita submission here kuvarume vavo? Ndo zvinetenge zviripo vanzvadzi nekuti chamboita kuti murume at first akuda then pamunonopinda mumba zvobva zvatanga kunetsa zviri kureva kuti pane problem iripo. Panotori neproblem because mukadzi asiri akada murume ndiye akanoti kumukadzi ndokuda akasiya nyika yese achida iyeye saka pane taleka mumba chaakukonzeretsa izvozvo. Okay, aiwa. Alright, aiwa tinokunzwa ikola maita basa. Ndoda kupedzisa futi ndechiti pane vamwe varume vanokwanisa kuti anoda kushandira mukadzi wake ari kumba handitika vari mai vemba vachichengeta mhuri vachichengeta murume vari paukadzi hwavo mukadzi asingaende kubasa handiti. Saka hazvidi kuti munhu ati kana asina murume ari kumushandira orunzira vamwe
pafacebook kana pai achiti mukadzi ngaazvishandire kana iwe usina murume anokushandira hauna, it's your hard luck. Handiti isu tinavo vakadzi tiri muno muSouth Africa tinoshanda. Inini mukadzi wangu hainde kubasa, anogara kumba. Ndinoshanda, I'm an accountant. I go ndoshanda nepractice yangu, ndinouyisa mari yangu kumba. Saka zvazvinoita manjika avo vasina varume vanovashandira. Handitika madzimai edu akazonzwawo masocial media iwayo vakadzi vakadaro vachitaura atoedzudzwa. It's a matter of luck kuti wawane here anokusenzera. Isi tosenzera madzimai edu. Saka zvinosiyana nemba. Kweta umwe murume anototi mukadzi ngaende kubasa. Hazvibetsere kuti sometimes joy to love. Ndakaroora mukadzi wangu inini pamwe iform 4 haana degree kana course kana chii, tiri muno mugreener pasture muSouth Africa. Ini ndabva kuZimbabwe nedegree ndasvikowana basa. Saka mukadzi wangu ini ndiri kutambira 40 kana 50,000 as an accountant. Mukadzi wangu angaende here kubasa? Ndingaendese mukadzi wangu kubasa anonoita rei? Ndomurambe here kuti nekuti haana course kana degree, of which chiri kutendesa marriage it's a spirit from zvazvinoita ndezvekuti inini ndakada mukadzi wangu nerudo, saka ndomusenzera. Saka iwewo kana usina kudiwa nemwanazvo, it's fine, usarunzire vamwe, go to work. Usati kune vamwe nditozvishandira, mukadzi ngaashande kuti it's not right. Marriage differ according to the couples. Amen, my sister. Amen. Okay, thank you very much Kola. Right, regai tiadrese chinhu chimwe chete panapa tichidai so. This is a show guys, this is a show, right? Zvairi show yakamira yakadai so. Handitika panapa we talk everything. Handitika it's a show, it's called show, it's a reality show. Saka mumwe nemwana anofuna kuchara zvaanoda. Saka kune vakuti hanzi stop comparing God nekumishonga kana kuti chii. Handitika please imbondimirirai zvenyu ipapo. Handitika because this is a show, right? It's called a show. Panapa pashow atingangoiche ini ndinogona kutove ndichitobhilivha shoko raMwari bhaibheri racho, but semunhu anenge achihosta handitotadecide. Ndinongomira panzvimbo kudai ndongoteerera munhu wese achitaura. Handitika tichiseka tichinda mberi because it's called a show. Handiti saka handizivi kuti kana tikati tikunza topic pano yekuti ngazvibatwe idzotaurwa kupi, nokuti zviri kuitika ngati muupenyu hwedu. It's happening in our lives, in people's lives right now. Moti hanzi ngazvike kutaurwa. Antimaona because kukombeya Mwari nehanzi handizivi whatever word rashanda ndaona rashandiswa apa. Antimaona ini I'm just a host. Nyaya dzinoitika muvanhu dzese panapa tinodzibata-bata. Handitika in what I believe in ndezvangu inini. Handitika isusu panapa tinovhurira kuti vanhu vataure zvavanobhilivha mazviri period. It's a show. Thank you. Tionesane ipapo. Kola hello. Hello, SIS MELLY makundinzwa? Asi wedzerai volume yenyu yefoni. Okay. Makundinzwa? Ndiri kunzwa isa SIS MELLY, chekutanga chandinokwanisa kutaura ndechekuti murume akanaka anobva kuna Mwari. Kana mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Mubvunzo wangu wandinozozvibvunza ndewekuti kana murume akanaka achibva kuna Mwari, chii chinozoita kuti kana waroorwa handiti wotanga kufastira murume kana kuti wotanga kutoisa murume mubhodhoro. Maka ndeyekuti vanhu musati matanga kupinda mumarriage munombofambidzana handiti. Mwari anotraya kutokuratidza kuti munhu uyu haasi kukunda atete handiti. But isusu vakadzi tine nharo tinotanga kutoti hachachinji. Chii chaanochinja? Haangochinji. Kana munhu angachikwanisa kuchiita musati mapinda mumba, chinozomuchinjisa pfungwa chii? Hapana. Saka inini ndinoti vanhu ngatingoitai pfungwa dzekuti before you get into marriage, right? Obviously you'll be praying for
for the right man. And each and every person, you've got what you want from a man. And if that man ukaona kuti pane zvasingaite zvausingafari gara wasiyana naye, because munhu kana achikuda, I don't think angaswera achichaita vamwe vasikana. Handifungi zvakadaro. Kana munhu achikuda anokuda, ende varipo varume who are like that. They are there. Saka imi muri team chikola imi? Inini ka ndiri team yekuti murume akanaka anobva kuna Mwari. Saka muri team Bible, in other words. Exactly. All right. Okay. All right. Tazvinte maita enyu basa kola. Thank you very much. Maita basa. Hanzi na kola murume akanaka anobva kuna Mwari. Asi on the other hand kola vati kwanzi chinozondinetsa nchekuti murume kana akanaka achibva kuna Mwari, hanzi ko tinozomunamatira sei iye akanaka achibva kuna Mwari. But kola iti muBhayibheri, that means zvainzana Bhayibheri nebhodhoro iko zvinezvi zvakuenderana zvakainzana, iko nhasi mangange zvakainzana iko zvinezvi. Kola hello, kola hello, kola vaya kuti vazonzwa vazondiplayera havo imwe phone ndichinzwa. Kola hello. Right. Regai tinzwe vamwe. Right. Regai tinzwe vamwe vanofona anditika. So ameno regai tinzwe makoza acho akawandisa. Vamwe ndofunga kuti kapa kutogiva up kuramba chifona because pakaipa. Kola hello. Kola hello. Kola hello. Hello. Yes. Hello. Tikukunzwai kola. Hello. Tikukunzwai. Alright, SIS MELLY. Kola taurai ka? Hello. Tikukunzwai taurai. Alright. Sijinde yako yakabiri yakadai so. Kola vachatauri amene andisikuziva kuti chii chiri kuitika, handisi kuziva kuti network yavo kana kuti chii, handisi kuziva. Alright. Regai titore umwe kola. Hello. Wedzera volume yako, wedzera volume yefoni. Alright, mnendi website. Ndakuda kutaka kutaura. Chitaura hako. Alright, nyaya inini ndipa na mother vaya vamboti is a single mother of 4 abandi 45. Mai vaya vataura zvinhu nemusoro zvekuti ndiri kutaura. Tikuzwa. Mother vaya vataura zvinhu nemusoro zvekuti ndinofarira hwangu vachezangu kuti vakadzi ngatisaku nakuda kuti tiise varume mubhodhoro kana zvitese. Kola vadona futi. Mena zviri kuitika. Yode tikanzwa kuti umwe pane umwe munhu ari pafoni ngatirege kufona, handiti? Tikanzwa kuti pane umwe munhu ari pafoni ngatirege kufona. Kola hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei? Muri kundinzwa here? Tiri right muri sei? Tikukunzwai, taurirai henyu, mupfurirai mberi. Inini hangu ndoda kutaura ndakamirira inini achisangu kuita zvekuti hanzi mubhodhoro Bhayibheri. Inini ndakazvigadzira pachangu inini, ndakagadzirwa ndiri inini kumunhu wangu akanga andiwana achida kundirorarama, ndagadzirwa inini. Saka kugadzirwa kwandakaita inini munhu anongondida zvakangodaro. Sekugadzirwa kwandakaitwa ndine nyora dzangu dzandakatemerwa nemunhu akanditemera, wandakanzwawo vanaende kuomba ndanotemerwa nyora dzangu, ndatemerwa nyora dzangu. Saka murume wangu anongondida zvakadaro.
saka hapana chinotadzisa murume kuti abude kunze nyange wakagadzirwa iwewe nyange torokamisa bhodhoro ndinoti hanguva nemalaki zvavo vakakomborerwa zvavo vane varume vavo vakaita mabhaibheri nevarume vavo vasingabudi nyange takagadzirwa nyange takasi varume vanongobuda chete ndozvadaida kungotaura. Okay, so imi makagadzira muri imi makagadzirwa muri imi saka muri timu kugadzira ngati saka imi muri timu kugadzira ndiri timu kugadzirwa inini kutemerwa kutogadzirwa inini. Okay, all right. No, thank you very much Kola maita basi. All right, SIS MELLY. Oh, all right. Bye. Right. Hanzi nakola inini ndakagadzirwa inini ivo pachavo personally hanzi ndo vakagadzirwa handiti maona kwanzi kuti imba yangu imire kwete zvekuti izvo ndinotsvaka zvokuti ndogadzirisa munhu aiwa ini ndini ndakagadzirwa handiti mazviona saka ndo kutaura kwakola wavo handisi ini ndikola vari kudaro kuti aiwa ivo ndo vakazvigadzirwa vari ivo kola handitika right ikaitinzwa hello muri sei hanzvadzi ndiri right ndinoitwawo ashi muri ashi hai ndangocontributewa hangu panyaya yevarume vanoiswa mubhodhoro nekutyiswawo aiwa ingoti isusu varume tinoiswa mubhodhoro tigoliswa like pane especially hama dzinobatikana kuti bhururo vanenge vachizvona kuti hama yavo yakaiswa mubhodhoro kana kuti yakatyiswa zvavanofanira kuita mushonga wokurapa izvozvo ka paipe panenge akavarairwa aka votuma kamwana kadiki nemutsvairo kakamurova nemutsvairo kumusana kakavarairwa akavhunduka nokupera kwazvene. Okay, seiwo karohwa mutsvairo nemutsvairo pane vatakarovesa nemutsvairo vakatoita bho saka just age vamwe vese kuti kana vachiona kuti hama yavo yakatyisa kana kuti iri mubhodhoro vakatuma kamwana kadiki chete nemutsvairo wepanze uyo kakamurova akangovhunduka ndokupera kwazvene. Okay, asi iwo hauna kudyiswa here nhai? Bye bye. Taura ka abva adona kola hello. Hello, SIS MELLY. Ndeipi kola muri sei? Iripo inini ndichikugadzirwa iwewe munhu. All right. Inini hama dzekuri kwakuto dzaidetsa iye buda dodida but uri kuti aiudzira zvikuita. Ayo mazi zvino muchasvikepi makabata mhino kola kudaro. All right, taura henyu. Ndikuitira kuti unozozikanwa. All right. Saka ndati takagadzirwa inini ndakagadzirwa zvekuti haatobhodededi zvinhu akanoti mufungwe muda anogona kutorohwa. Saka imi kutaurisa imi makagadzirwa ndakazokona makagadzirwa sei? zvekutemerwa nyora. Makategerwa nyora? Iwe ugadzirwa munhu kwete zvekudyisa because munhu achakatudza kuti ukada kumudyisa munhu akagadzirwa kudzidza kwake like anoputsa avagokurova zikaite saka akakogadzirwa ndini. Saka mangoiswa nyora chete imimi zvikangotonaka zvakadaro? Saka zvese zvinhu zvitori bho hapana chinotombodetsa muda toridomawo hatobhowe toke bharazika kuti chii woti haadidedi chete. Okay, aiwa saka zviri nani kwanzi nakola ini vakagadzirwa ivo pachavo animaona because vakanga vaenda vachitoraisa munhu mubhotoro vakaudzwa kuti aiwa uyu munhu hazviiti because akagadzirwa ari mwana mudiki saka totokugadzira iwe wacho kuti zvinhu zvikunakire saka ivo ndo vakazogadzirwa muviri wavo vakatemerwa nyora kuti zvinhu zvifambe saka iko zvinezvi murume wavo hanzi ari bho. Kola hello. Hello, SIS MELLY vaswera. Taswera wasera sei kola? Ndaswera. Inini kuside kwema-Christians. Okay. But tiri ipapo I also want to age vari kuita zvebhodhoro ava even vari kuti namata relationships are all about compatibility and understanding one another.
it's not about kuti ndikangofunga kuti mufesi uyu ndatapirirwa naye akandimitisa then marriage is inevitable. It doesn't work like that. That's why in Africa we've got so many failed marriages because we marry for the wrong reasons. And we end up forcing people to stay with us because we think that marriage is the only thing and is the only way to go. I don't have anything wrong or anything bad against people who are married. I'm a single mother myself. But the way we are going. Hello, caller. Hello. Tikunzwa. That's the way to takutora marriage like a little god. Takuita marriage like a demigod. Before seeking the kingdom of God first, and everything will be added unto you. But the way we are taking marriage wrong reason. Munhu asina murume wese maziso emunhu ibhure. Munhu wese ari kufunga kuti marriage is the way to go. Nevari kuhura vari mudzimba vari kutotsvagawo mishonga yekuti vagare vari mudzimba dzachona. You understand? So, at the end of the day, all I'm saying is wait for your partner. The right partner will always come your way. Azitomboda kana pressure sterek. Isusu kunamata kwachona chaiko tikupiwa wrong prayer points. Ndikakuudza SIS MELLY unonzi namatera bhutsi yemunhu kuti kwaanofamba asaende kunohura. Chihure is an uninformed decision that one takes kuti anohura. Andimbofa ndakanamata kana Mwari vasina kundipa marriage iyo ndakaipinda zvegikirika. It's not mine. Okay. No matter how hard I pray, nekuti chakatanga chitsotsi andikukona. I can give you an example Leah and Rachel in the Bible. Because Rachel kunyangoakapiwa mahara kunzi ositonyeni Jacob ndeyako yema. Hello. Hello? Yes, mufane fanye irikuti aichikata minoti chi. All right, enderai mberi. So kuti marriage ka tinofanirwa kuti tingoziva kuti partner yako inouya. Whether waenda kumishonga, whether maisa vanhu kubhodhoro, but zvese zvinopera. Chakakosha compatibility. All right. Saka toziva sei kuti munhu ari compatible uyu kana muchinyengana muri vakomana nemusikana? SIS MELLY hana dzinoroverana ende hautomboda masimba akawanda stereke ekuti uzvizive kuti this is the right partner for me. Okay. Hazvitomboda kana n'anga kushopera, hazvitomboda kana kudii. Yes, we may pray for our lives, but manje chiri kuitika ndechekuti vanhu vakutokanganwa Mwari wacho akavasika vachinamatira mamarriage, vachienda kunoshandira mamarriage. Mangwana, it's all about marriage. Give God first time. Before you do all these things, and seeking the kingdom of God first, and everything will be added unto you. And then I'm there, you call her. Say, famba inaro. So it's all about praying for the right reasons and be in the right state with God. Not to be praying for the wrong reasons and thinking that marriage and all the little heaven that we have. Yes, we all want to be married. Yes, Bible wrote but are you in the right mind, state of mind na Mwari wacho to begin with? Because tanga ikutsvaga iye Mwari wacho before everything else, and everything will be added unto you. Kana uri pa good level na Mwari. Ndizvozvo. Right. Guys, muri kunzwawo handisika? Team Bible fe yasvika. Hanzi neTeam Bible. Seek ye the kingdom of God first, and everything shall be added unto you. Hanzi mimi muri kutora marriage kuita to semi-gods. Zvokuti makunamata dzimarriage dzenyu idzi kudarika Mwari wacho. Makungonotsvaga Mwari kana zvinhu zvaibhenda mumarriage. Handisi kuziva kuti ndikodzera here mashoko akola kana kuti ndo zvavataura. But kola vari kutaura sokuti zvanzi zvakafanana nekuti firiji yakazara nenyama, yakazara nezvese. Handitika hautsvagi Mwari because uri kuguta zvinhu zvese zviriti. Musi wanotanga kupinda munhamo ndio musi wanotanga kuti Mwari vedu we nhamo ndazodai
makagadzisere relationship yenyu naMwari kuti even pazvinositanga kuti zvanetsa you just go kuna Mwari kuti Mwari this is what is happening now Mwari vopindira handiti maona so ndo kutaura kutawo chi kuritawo kola hanzi zvimwe zvekugadzirisa mishonga kana kudii izvi nezvekunamata marriage izvi ngatimbomirai handiti ngatinamatei Mwari musiki first choge iye first and then marriage dzozotevera achakupa chi the person who is very much compatible kwauri iwewe ndo mataurira akola handiti thank you very much kola thank you You're welcome, Sis Melly. okay right manzi wakola handitika ndikola oshu ada right regai tinzwa ava foni yavo iri kunetsa kola hello Hello, Sis Melly. but foni yenyu iri kuti achinetsa itai 2 minutes zenyu tinzwe All right. Inini ndiri timu yayo yekuti inobhiliva in true love. Handibhilivhe zvekuti hanzi munhu anoshandisirwa mushonga kana kuti munhu anonamatirwa murume. Munhu ari wako ndewako. Ndinoda kudzidzisa madzimai ndechekuti not every woman is meant to be married. Some women are succeeding very single-headed mudzimba dzavo vachichengeta vana vovo vega. Vamwe vane varume vachona kati they are envying those women kuti mukadzi uyu handiti. Manje vakadzi we are taking a zifi kana kune murume ka ndo zvese. Zvako zvese zvatonaka. Inini ndiri mwana mudiki pakunzi ndizi ndiri single mother but ndakapinda mumarriage pekutanga yakaramba kechi2 yakaramba kechi3 yakaramba ichitotorwa nevamwe vanhu vachitoenda vasinogara naye. Kana murume asisakude haachakude. Handiti. Kana murume akati inini zvako inini mainhingi inini hachada haachada. Handiti. Ende ndakazvidzidza ndega ndakati not every person is meant to be married. Kana iriwo destiny yangu yekuti ndichave ndiri single mother so be it. Kana wangu achauya achandida. Vakadzi tiri kupinda muuroyi tisingazive tichifunga kuti tiri kunatsa pamwe isusu tiri kuroya nekamiziva but mangwana zvichatimukira zvinhu zvatisakubata izvi nditi zvinotidzokera one way or the other. Ava vakadzi vari kuti vari kuenda kuchechi vachinonamata kuna Mwari havasi kunamata Mwari vari kunamata varume vavo because murume akanzi anaka nhasi handiti iye mukadzi yekuchechi haaendi handiti saka havasi kunamata Mwari. Ava vemushonga ava ndo vanonzi varoyi vanoroya masikati nemakuseni machena. Ava they are idolizing havatombozivi kunonzi kunamata kwachona vari kuti ndonamatira murume havazivi zvinonzi kunamata. Marriage is a gift from God. Some have it, some doesn't have it. Handiti. Saka vakadzi ngatiedzei kuzvitambira kuti ndarambwa munhu achandida aenda kune waari kuda kana ari wangu Mwari achagara asi kana asiri wangu aiwa ngazvipfuure zviende zvinopfuura zvichienda ende unotowana peace of mind. Handiti. You get peace of mind zvinhu zvako zvinotozotanga kutofamba unozoona kuti asi Mwari pepena ndatobatikana nezvinhu zvaka zvisina basa nemarriage ina handina kushonisa ndirobatei handina kutosvika ndinoenda nchi ndikunonamadzira murume ndingori timu yekunokobhiriva ngoti kana munhu achinida anondida asingandide. hello kola ndikukunzwa isimeri taura henyu mangonyarara mangotiziya ndizvi chichaitika ndoba ndiri kuti inini madzimai chandotangondingodzidzisana semadzimai vadiki vachikupinda mudzimba nevachapinda mudzimba musaende kun'anga muchinoda ngozvigadzira ini kuna kunodii handiti because wani wegadzira chinhu chinopfuka mishonga inopera midzi inoora handiti ava vari kuenda kuchechi ava seek God handiti don't seek your husband God kana makatsvaga Mwari all your things will be perfect haikona ibeni mubhaibheri manga varimo wani masingle mother vakadzi vanga vasina kuroorwa zvive kuti munhu wese apagwa kuti aroorwe. Saka ini ndiri timu yekungoti ndinongozvimirira pate zvangu kuti true love is the way to go. Noti zvese zvemushonga kana zvekunamatira murume hazvishande kwandiri munhu namatira maproblems ako haikona kuti murume. Okay. Right. Thank you very much. Hey. Zvinhu zvakukwa hanzi ndozvimirira ini ndiri timu kuzvimirira nemakumbo angu no kunamatira murume no kugadzira murume handika timu kuzvimirira hanzi I believe kuti kana the right man kana uchi rudo should come naturally handiboona munhu ngangouya naturally pasina kuti kwai wagadzirisa wanamata kana kuti wadii zvinhu ngazvingomira zvoga zvikangodaro ndikola waro saka nditika kola hello. Hello, Sis Melly makadi yenyu. Tiripo makadi yenyu mother. Ndiri pangu. Eni Sis Melly ndakuwedzera zvataura nakola. Vana vedu mazano tofana kuvadzidzisa kuti munhu unofana kupinda marriage uine zvako
uine chikoro chako uine kabasa kako kana zvapera zvoita se zvapera hatimanzwa zvekuzodie kuzogadzira ninge kuzoita se hazvishande zviya zvasimeli kana kuchechi yo mapasta vangani vari single vakaramba nawani kana kuchechi tinoenda vangani mapasta vanenge vachingohorowani hani mazvona zviri kwese inini hangu esifomi hangu ndisisimere ndiri masingle mother veve vanoshandira vane mari dzavo veve hani mazvona zvazvokutoti ndaitoonetswawo nekurume ndikatongosiyanawo naye yanga itori handbrake yaibata upenyu hwangu sometimes unozogadzira ne basa rese sometimes unongochigadzira munisiri wako hani maona saka nyaya ngoripo ndengoti munhu be yourself chete unowana anokuda vane marriage dzechiditsa dzedze kunenge kunitori neari bheta anenge akatokumirira kunzoko manzwa saka munhu ngaapinde marriage momenechi aine chikoro chake bosi panozonetsa pekuti munhu anozosvika pakada kugadzira munhu kasi mune ndepekuti chikoro hauna kana pekutangira handimaona but kana uine kalife kako zveshuwa kurambana kunobhowa but you be better handimanzwa unorohwa nemunhu anokuita chikorobho ndandatoitwa chikorobho ndisisimele ndakasiya nazvo I live a better life better ndakatowana murume atori bo andodida musingle futi asina kana mukadzi asina kana mwana futi handimaona atoto nditomitira vana ine ndine vana vangu 3 handimazvona simele saka aiwa mhino vanogadzira ikoko but ini nangu munhu be yourself varume havaperi munorwewo nevarungu vari kuhope handimaona kuno chikorogadzira mwana umwe munhu siyane nazvo zvogadzira vanezvo mwachauraya munhu please Thank you very much Kola maita basa. Thank you. Hanzi munhu shanda ini ndiri munhu anozvishandira na Kola. Zvishandire munhu kwete kuda kusora uchigadzira munhu. Ndikolawo afa. Handiti maona. Right. The guy tinzwa mwe. Kola hello. Hello sisimele muri boy. Ndiri right kanjani? Abana sutofona tiko UK zvedu. Tachidapindira nyaya yekuti hanzi murume anotyisa murume anoisa mubhodhoro hazvina kana basa izvi kuhura kwevarume okuhura kwevakadzi its a personal choice kana munhu achida kuhura anongohura zvemushonga hazvitomboshandi chinhu isi vana baba edu akaita vakadzi 10 akambobatira mushonga asi vakaramba vachingohura zvakadaro otherwise munhu wese ari mumarriage zvebhodhoro aishanda nemunhu wese ari happily married ari marriage totally 100%. So I'm just telling this to all women, to all Zim women, stop wasting your time muchiisa zvemushonga muchingozvikwadzisa vanhu mucharaya vanhu muchipoisona vanhu zvemushonga hazvitomboshandi munhu kana achida kungohura anongonohura zvakadaro ndo point yangu one iyoyo ndikazi tomushonga then imwe true yenyaya yamachinji anasikana vakawanda ina anamboona difference anambofila difference ati where akadhodza neasina kudhodza kana uri in the heat of the moment nemukadzi malights akadzimwa murume una time yekusonotsvaka kuti ane machinji wacho unoida kungotunda unoida kungotunda chete zvozanzi ane machinji or not the objective kutunda chete there's no difference kana musina connection chemistry nemunhu wakudaa naye obviously sexual attraction inosiyana hazvinei nekuti hanzi wadhonza machinji kana kuti hauna mochikwadzira mahara saka those are my 2 points I was saying. Kutaura kwomunhu asati apinda mubhotoro kana vapinda mubhotoro hamutauri muchidai oright hanzi nakola munhu chero kamuisa mubhotoro zvashande zvazviya kana munhu achida kuhura anongozvihurira guys regai kuisa vanhu mumabhotoro handichimaona there are other ways than kuisa vanhu mumabhotoro ndikola vari kudaro handichika so guys thank you very much kola nezvamachiitira izvi nekuyawo necontribution yenyu all right right handiti maona saka hanzi nakola ina hakuna zvinhu zvebhodhoro hakuna handitika hakuna zvebhodhoro kola varamba right regai tinzwewo vamwe kola hello kola dzimai foni kumasiye usure kwenyu ndatodzima all right maswera sei
Taswera SIS MELLY maswera sei? Taswera. Inini ndiri kutodawo kutoita my 2 cents is on top of nyaya iri kuti What's happening? Call hello. Hello. Phone you kuti chikata ndizo chichiri kuita. Hello. Phone you taura no ye. ndofunga network. ndikuti SIS MELLY nyaya yekutoroya varume iyi haishande. Vakadzi ngavarege kuroya varume kuvatora kuvaisa mubhodhoro. Sezvataura kola uyo apedzisira kuti kana murume achida kuura ari mubhodhoro macho. Ko vasina kuroya havasi vanhu. Unganotora mushonga kuti utonoisa mubhodhoro mwana wemumwe munhu. Ko kana iri brother yako inoiswa mubhodhoro, how are you gonna feel? It's not nice. Ladies, let's stop this thing yekuti tinonamata kuti munhu aiswe mubhodhoro. It's not a good thing at all. Inini my point ndakangozvimiririra ndeyekuti munhu uri mukadzi dzidza kuzvishandira. Work on your own, have your own money, stand on your own, be an independent woman anogona kushanda. Chero wakaroorwa, chero usina kuroorwa, there's no money going around. Okay. Ndapedza. All right. Thank you very much, Kola. Maita basa. Right. Hello, Kola. Did right, Kola Murisei? Bobo, but you know that my sister. My relationship is very complicated. And then I'm going to tell you one experience that I'm going through right now. Okay. I'm a 30-year-old male. I got married. Got married with another in 19 years. Younger is 17 years. And we grew up together. We got married at 24 because it was Newana 2. And now suddenly things have started changing. I'm not happy. What's wrong? You are not happy. Teacher, I'm not happy. You don't make me happy. I don't make you happy. I'm trying by all means to one in the correct room and so forth. But then next farmer when go in someone who play. And then farmer when go since November last year things have been really bad. Really bad. And then I started saying that let me try to at one point it got to bend up Musha and it Monagatoara died Zimban chat and Roman Chada and it then on our way up to Trevor going back to Magwini and it there was a change of mind. Because I think our purpose was that there was a spirit behind us. At the time I was not but now things are going back into that system again. It's like a cycle. You understand? And it, from my own experience, from my own judgment, and as I was praying, like you know what? I did this and this before we got married. Maybe this is the reason why I'm not happy now. Oh, akato confessa in your case mukadzi wenyu confess kuti ndakafamba ndikadai. And I try almost everything. Okay. In our marriage, actually, you would find with this only we were fighting and it. And after fighting, actually, let me the time we do each other. It also good to I was too angry. And it then what? And right now it has gotten to the limit now. I now to the lawyer with the process of divorce because I can't take this anymore. But imagine we now have got 2 kids. And it's not easy to stay in. Kola,
Oh, Adona. All right. Adona, right. Kola Adona. All right. Kola Adona, guys. Hanzi na kola andiziva ngachituza nyaya yavo kuti musikana mumba marriage mavo ivo anditika muri kutonetsa zvinhu zviri kutoitika izvozvi. Saka zviri kuitika kudaro izvozvi, so musikana angachita haachadi marriage because she is not happy mumarriage umu. Saka kubva kwavaita kumusha handitika hanzi akanga akutotaura kuti tavave murodhi vakazenge vagadzirisana. Kwanzi asine nyaya yekuti musikana hanzi akazokosvika pakukonfesa kuti aiwa ndisati ndarogwa newe ndakambokufambira, saka maybe it might be the reason why I'm not happy in this relationship. Saka havana kuzenge vapedza nyaya yavo kuti nyatsodzwisa. Kola, hello. Hello. Yes, muri seikoni? Ndofara makadii SIS MELLY? Ndiripo. Right. Thank you for giving me this opportunity to be on the program. Okay. Ndakandichiteerera and ndabva ndanzwa kuti regai ndifonewo ndingotaura 2 cents dzangu. Inini zvandinoziva about relationships ndezvekuti chekutanga, decisions decide destiny. What you decide paunosangana nemunhu uchiti tasangana tiri kuda kuvaka upenyu tese, ndizvo zvinozodecida ramangwana rako. Pane munhu akambondidzidzisawo kudhara ndisati ndaroorwa achiti pane vasikana vari very careful about choose a hairstyle. Kuti munhu anotoita a decision kuti ndoisa hairstyle yakadii mumusoro mangu than they are when they are choosing a life partner. Kuti vamwe vanhu vari very careless in how they are choosing a person to love them, a person to build a life with. Kana kuti vamwe vanhu vari very careful kuchoose a picture chaiyo kuisa paFacebook than they are looking at the picture of how they will look with munhu vari kutendera mulife yako. Saka kana uchitendera munhu in the beginning anofanirwa kuva nemavalues aunoti aya they are non-negotiable. For me, one of the things chandaiti non-negotiable kufadza Mwari. Kuti whatever circumstance, whatever situation, shoko raMwari is the gold standard. Not a man of God, not going to church, but the word of God is gold standard for me. Kana Mwari vari kuzvitaura mushoko ravo ndozvakandikoshera. Saka even now ndogona kusanzwisisana zvachose nemurume wangu tigofaita zvisingaiti, but we always agree on one thing when it comes to the word of God. Kuti izvi zvatiri kuita zvinofadza Mwari here. Kozoita zvimwe zvinhu zvokuti while you are dating this guy unofanira kunge uri kutotarisa kuti mume wangu waindidzidzisa kutarisa munhu, even madyiro ake, mabatiro anoita vanhu muri out on a date, kuti ari kubata vanhu vari kuuya kuzokusevhai sei, anotaura sei nevanhu vamukata murodhi, kuti kombi driver angouya amukata anotaura sei nemunhu akadero, hasha dzake dzinosumuka kusvika papi, range of motions dzake dzinosvika papi. Iwe pachako uchizvicheka kuti kana ndamutsamwira kusvika pekupedzisira ndinotsamwa kusvika papi. And you begin to develop yourself. Uchitarisa kuti munhu wandinayo anoita sei. There was a guy that I was dating ndichiri kucollege. Aiti akakatiwa nekombi driver, ainomisa mota omhanya kukombi onobata kola yakombi driver kuti kutoda kutoota kufaita nemunhu. And I started saying, baba ava vakatsamwa zvavanoita zvimwe zvachositanga kuti haasosori ndandatsamwa. But I obviously saw my red flags and I said, no, not me. Kozoita mwana wekuti haana kana respect for authority, akangosvika chero pari kunzi musapinde nguva isati yakwana kuti mupinde. Of course some of the things will be unreasonable, but ungosvika paya haana kana regard for authority, anongotorera mwana pasi, haana basa nazvo kuti ava sekuru arapa vari kutoitawo basa ravo. Security guard, yes, but ari kutoita basa rake panapa.
ungosvika adaunyunganisa dauradza kuti ndini mukuru pano endauya nematsamba zvinenge zvichitokuradza kuti uyu munhu haana kana regard for others. When he sees vanhu vari pasi pake, he will quickly trample over them for his own good. Anatwo tunhu kuti chero nhasi kana vese vari kuti izvo vava masingle women, kana kuti vanhu vese vanoti ndakazorambana nemunhu wangu, kana kuti vanhu vese vanoti murume wangu anoita masmall house, anatwo tunhu twaunogona kuti ukaita go back in memory, you will say I saw this. I saw this. Of course, kana takuda sympathy, we will say I never saw it coming. But if we want to be truthful to ourselves, kuti ndi develop so semunhu, ndi kure, ndi develop ini pachangu, you will say, oh, this one I saw. Saka muri kuti point yenyu yakamira papi mama, ngatingoti kuti tisvike pa point. Inini point yangu iri kuti munhu relationship yako unofanirwa kudetermina wega kuti one iwe, two munhu wauri kupinda naye murelationship mune value system inotenderana here. Alright, ndoda kubvunza wankola kokana. Alright, let's say zvose izvo zveizvo handitika zvizvi zvamuri kutaura mapoints akanaka chaizvo kuvanhu vachiri kuda kupinda mumarriage. handiti ko vatovemo mumarriage machona, but muri kuto vatovemo mumarriage, tingati kudi what advice can you give, yamungavapa imimi, what advice can you give them? Because like ekuti tange taongororaka that advice now iri kuenda kune vanhu vari kuda kupinda marriage vasina marriage, ko vari mumarriage vacho vanove ndo vari kuchema presently, toti kudii? Right, varimo marriage machona panazvo zvinhu zvamunowirirana nemunhu wauchiri naye wakagara naye mumba, panatwo tunhu twamunowirirana 1 2 3. Saka unofanirwa kutanga uzvibvunza kuti even kana mukarwa kuti ini nemurume wangu nhasi tikaita fight ndinoti nini, panazvo here ini pachangu zvandinogona kuchinja. Ndinogona here kudanana nemunhu ari kuita behavior same. Aroorwa nemunhu anenge ini ndaizofara here ndichiita behavior yandiri kuita. Kana ndikanzwa mukati mangu ndichizvipa mhosva ndofanira kuchinja. Marriage is not a place for selfishness. It's not a place for babies. It's for growth. Saka if to build a future with this person, you have to also self-inspect. In as much as we would self-introspect. If you can, change those things. Okay. All right. Okay. So, guys, thank you very much. Kola maita basa. Hanzi na kola. Zvakakosha kuti kana murimo mumba imomo. Good program. Thank you. Thank you. Hanzi nakola zvakakosha kuti uongorore zvinhu zvauri kukanganisawo iwe mumba imomo, kuti uite introspect iwe pache zvako kuti ndikukanganisa pati. Anomaona kune avo vari kuda kuzopinda mumarriage, hanzi ma-red flags. Tarisai ma-red flags. Handiti before musati mapinda marriage kuti munhu haana ma-anger issues here, haarovi here, musati that also contributes mumarriage kuti izonogara zvakanaka pasina zvemabhodhoro zvese izvi kana zvemishongana zvechii. Kola hello. Muri sei kola anzvadzi? Ndiri boze kuti tu. Inangotara nyaya yemubhodhoro. Bhodhoro rakanaka kuti munhu abatwe. Rakanaka because Mwari muridzi weupenyu. Bhodhoro rakanakira chinhu 1, rinotakura mafuta, rinotakura twitwi twese twuya. Kuti mwana wemunhu abatwe, mwana wemunhu ukasa munhu mubhodhoro wakafanira munhu anogadzira chikwambo, kuti chikwambo mweya wemunhu uri kutikwa. Handitika zvino kana vanhu imimi muchiti munogara vana vakomana moshandisa mwana wemumwe munhu kumuisa mubhodhoro, unomboziva here kuti simba ririrambo rikuwana iroro isimba remunhu harisi simba raMwari.
nekuti wamuchange muchidanana naye asisiri murume wenyu chatowo chikwambo mwazinzwa chatowo chikwambo unonzi amana unondikuira duzvera munondikuira dhotini kundikuira mundazi maspices amana musadaro ma amana sadza rinonaka zvaro nemuriwo but kana makazodisira dhotika hazvinamboziyana nekuti titendezi kana kuti zvangofanana asi mudzimba muri vanhu ari kokota wani naikole nerurimi kushure ikoko elist izvozvoka munoziva kuti chimanje izvozvoka zvitoziva zvinoitika vanhu vari kuzviita but elist uri kuziva kuti kuita iye kusaziva ndokudyiswa kwacho kuka iye kudya wega wadya wega apa wadya wega elist warova wega walaza wega pana mai vambotara nyaya anyowerwacho pamadingishasi pakagadzirwa zvanaka namwari pakadaro zvekuti azonoda kusara maspices kuti panange ine ndonoramba inini serious because kana ukaona chinhu chinonzi lulalula chakagadzirwa chakadaro chakatongonaka chakadaro pfungwa dzemunhu ndoziva zvekupinja chete pakuti rega ndimbotsvaka maspices pakandika sadza kupinda kuti zvifaye hachisi chikafu chakafanana nekudya sadza cheriyo andiona ingoita tuntu wako iwoga zvakanaka nako kuziva kuti bhibhi rangu rinobatwa so profesa wangu unobatwa iyo akomana iko ndoda kuwedza kugeza shumba netoothbrush rumwe rumwe nezvinhu zvamuri kutsvagana nazvo izva mani munoita minyama bozi dhotika rakazi namwari ngariraswe intove imi unotora foshoro iyo yakazara ntove yemunhu muchidyisa vanhu mudzimba umu aiwa ipapa undaramba kuzitova kuti hanzi handiti mwari hasanganiswi nezvinhu zviya zviya hazviite hazvibude kunamata kwakanaka handiti kunamata kwakanaka but mukada kutsvaga mwari wemubhaibheri ka muchiti ndiye mwari wenyuka mucharasika bhaibheri is just a book that tells you and give you evidence of how God existed from the beginning tsvagai mwari wenyu wemunhu mutema imi wamunoziva vakaita indotiita izvo because munhu haasi wako hanzi mwari haasi mwana wemunhu munhu ndiye mwana wamwari vari kuita zvavari kuita hanzi nezwi ramwari siyai vanhu vaite asi ivo kana uchiziva kuti apa baba havachandida ziva kuti pane something chaunofanira unogadzirisa iwewe handidika iwe unofanira kuzvigadzirisa ukaona warambwa nemufesi ka ipozibvudza kuti hapwa dzangu dziri kunhuhwa here pakati apa hanzi kugeza here chii chanetsa bcause murume akakwana anowangwa aine bhebhi rinomuda ka haambotiza padheni ndaudze chikwadi ini wana bhebhi roti rinondida nogona kundibata kuzvibata ball first then I'm good ini wana bhebhi chaichairo rinondibata rinozvibata ball rega ka ndozoti uyu ndiye mukadzi kuti amai vavanoseka mwana wangu ambakwazi sei ukandiwanira kwetoti bhebhi roti inindinototi rindide riri kufura zvaanozviita no ini handizvidi ini handizvigona so kuda kukontrola munhu ngezononzi tv kakabata remote iri mubhodhoro kana kuti uchinotaura kusini kwedhoo kana pasi pechi nezita rajesu indaramba aiwa aiva wandura nyemberei tingatambe chikafarisa zvedu but amusismeli ka ndoda kuzoti sismeli ndakazowana bhebhi rangu irova imi ana tete vacho ndimi chichiandire so izvozvo zvega aiwa mwari pamberi ndosva hangu ndafa sismeli ka ndichifamba chino chinosemesa panze apa ka ndina mwari mukati fanira kuti ndifambe ndakachena ndine marenji rova ka indiziva kuti handina kana chandinacho zvapedza zvangu chivanhu chacho chakanaka bcause kune chivanhu chinovaka kune chivanhu chisingavaki chekubiridzira cheche ini chivanhu chandinochinzwisisawo ndoti pamberi nechivanhu chedu asi mwari
ndapedza zvangu. All right. Right. So I'm gonna tell you two more. Hello. Hello. Yes. Hello. Caller, hello. Hello, caller. Right. I'm gonna take two more callers, guys, and then the Vandabuda and the Tagari Sapana Papana 5, 6, 7, 8. Ndi right murisaya that aiwa tiripo tatakangotera zvitukunzwa nyaya dzemabhodhoro ini nangu maonero angu andinotoona zviri different because vanhu vese vanenge vachitaura nezvemarriage kao they've got nothing to owe. asi izvo zvinodiwa look after your other half ndo zvinotodiwa izvozvo zvekuti vanhu vanopinda mumarelationship vachitanga vari kuita maresearch vozonoita report back kuti hanzi ye akanaka kana kuti ye ane dumbu rakakura kuti ane nzeve hombe kana kuti chii. That's not what it is. Vanhu vanofanira kuchuza mapartners avo kuona kuti relationship inoda kuitoitwa kuti kuvakiridzirwa every day. Manje vanhu vemazuva ano vakuda ma-easy things. Akangozi waswera uri pawhatsapp iwewe wazonchema but marelationship ndekutoshingirira. Ukaona even maparents edu vaishingirira marelationships vanga vasingaende kunoti ndezvo witchcraft yacho kaiwe vanoda kutsvaga kuna Mwari kuti vachawana murume. Varume vese varipo pano pasi pana and God is not going to point you to the right man. Ndiwe wega uchazotsvagira saka unogona kupedza ngoko uchinamata uchiita zvaunenge uchiita kana kuti uchitsvaga mabhodhoro kandi zvinozokudzokera. Saka isu sedu tinenge chitofara isi sedu mamarriages atoripo that is right. Hatiite zvemabhodhoro hatiite zvekusira chinamata relationship we bond tichiita zvinodiwa. Handingambanyi unotsvaga mabhodhoro kandi kuti muwangu akatsapu Thank you very much, Kola. Maita Basa, thank you for your contribution. Thank you, Kola. All right. I'm going to take one last caller. Hello. Yes. Caller. Ndaswera ndapinda here muchirongo. Aiwa mutoripo pachirongo. Ndaswera ndakateerera nhasi vanhu vanodya zvinhu zvakashata. Chihure ichi chiri kutaurwa nevakadzi chiri kuitwa nevarume chinhu chagara chiripo nekuti nekuziva vagara vanhu vane ruchiva. Saka zvireve kuti pavanoenda kunoita chihure vari kuenda nerudo asi vanoendeswa nekuti vanochiva. Kudhara vanhu vanga varipo zvaikonzwa nekuti panga pasina mafoni asi chihure changa chiripo. Plus ana baba vangu vasingagare vese most of the time mai vaigara kumusha mudhara vachigara kutauni but generation yatave manje zvinozvi
generation yekuti torora tese tichimuka tese tichiswera tese saka ndo zvinozoita kuti vakadzi vazoti varume vari kuhura chihura hachina kuti chagara chiripo kuti haidatiisa ukabatwa uchiita chihure unochinja kutati akakuona kuti iwo hausi kubuda but